vakatanga kurumbidza vari vaviri. Handizivi how long they were together, but ndinovimba kuti vakatanga vari vaviri. Vakazotanga kusika zvinhu zvese, vakasika ngirozi, vakasika zvose, vakazosvika pakusika nyika, vakazosvika pakusika nesu. But ministry yakasimba yese inotangira mumba. Hallelujah. Vakaona even kana vanhu vese vandinoziva vanonzi vanga vakasimba mumweya, mukatarisa matangiro avo vakatangira mumba. Handizivi kuti zvabva kupi zvangouyewo mandiri kuti kereke inotangira mumba. Hallelujah. Ndichionawo Ishe Jesu Kristu achitanga kurayirwa nababa, vakasvika pakuteerera, kusvika pakubvuma zvese zvavakadzidziswa nababa wavo. Hallelujah. Saka ndinofara kana tichungana tiri mumba kudai. Zvinogona kuita senge zvakazvidzika, zvinogona kunge zvakasoreka. Vamwe vane maauditorium ane vanhu thousands and thousands of people. Hallelujah. But hazvina mweya waMwari. Zvaibatsirei tine malights tichiita Hillsong yedu. Takazara ni 20,000 people. Ininiwo ndinoti kuna Mwari, dai kereke yedu ikakura tikasvikawo pakuita 30-50,000 people. Sana Lakewood Church vana John Austin. But zvakanaka sei kana pasina mweya waMwari. Cheo tine mweya waMwari, zviri nani kuita vatatu vane mweya waMwari. Takanzwa pakati pewiki yoda kwaNoah kuti Noah akapedzera ngoti iye nemhuri yake chete in a whole world. Hallelujah. Zvichireva kuti Noah akapupurirwa naJehovha, asi angangori iye nemhuri yake chete. Dai Jehovha wanga ari vazhinji akada akati Noah muri 6 muri 8, but tinotenda Mwari. Hallelujah. Sati tatanga service yedu nhasi, nanga chidambopokana kuna baba namai Magejo vambosumuka vangotipo ka 2 minutes 5 minutes as the spirit leads, vongoti sumuka vachitikwazisa vachisheyawo nesu zvimwe vanogona kungaine zvimwe zvavanoda kusheyawo nesu zvavanoda kutipo tichiropafadzwa. Hallelujah. Nekuti isu tinovimba nekutenda kuti umwe neumwe akaberekwa naMwari, mweya waMwari unogara maari. Amen. Ende uye umwe neumwe ane mweya waMwari chaizvo. Kana uri mweya waMwari chaiwo, kana achitaura mweya waMwari unenge uchitaura. Hallelujah. Saka tinovandudzwa kana mweya waMwari uchitaura. Hallelujah. Saka tingape mukana maybe titanga na baba Magejo, then kana baba Magejo vapedza tozonzwawo kuna mai Magejo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mapisarema. Amen. Amen. Nokwasai muzita ramambo Jesu. Amen. Kunotenda Ishe nenguva yakanaka yavatipa. Amen. Amen. Chizwa kuti muurongwa hwashe zvose zvakagadzirwa kubva pakutanga. Yes. Zvakanga zvakaonekwa kuti nezuva iroro titange tiri pano tichinzwa kutaura kwashe. Amen. Amen. Ishe vari kutaura nesu kubva kubhuku raJohn. Amen. Ishe vachitaura nesu kubhuku raJohn zvinotirakidza kuti ndimo mune mavambo ekereke. Yes. Ndimo mune mavambo ekutenda kwedu, nekuti isu hatidi kutenda zvisingazivi. Yeah. Dzimwe nguva tinotsvaga kunyange tichiti Mwari titungamirire, tinzwisise kuti imi ndimani kwatiri. Makatanga sei? Handisi kuda kungoteera chinhu chandisingazivi. Handidi kuteera ndichirasika. Handidi kuteera nekungoda kungoteera badzi ndisingazivi. Saka Ishe vakatiti kuburikidza namai Benji tiri kutsvaga hedu tichiona mavhidhiyo, asi takazopedzisira taendeswa kuna John. Amen. John unotaura kuti pakutanga rakanga riri shoko, ndozvataurwa pano nababa Mangozho. Zvikanzi handizive hangu kuti inguva iya vakapedza, asi kwakanga kuina baba. Amen. Baba vakava nemwana wavo mumwe chete, iyeye rinonzi shoko. Hallelujah. Amen. And shoko rakanga riri Mwari. And shoko rakanga rina Mwari. Hallelujah. So mwana akanga aina baba. Hallelujah. Yes. And mwana akanga ari baba. Yes. Hallelujah. Amen. Nokudzashe. Zikuru. Hanzi pa verse 12. But as many as received you, to them gave he the power to become the sons of God. Hallelujah. Even to them that believe on his name. Hallelujah. Hanzi kune avo vakatenda akavapa simba rekuti vagova. Hallelujah. Amen.
patakapindwa neshoko iri takaudzwa kugamuchira Jesu basi hakuseriko kunokuita mwana waMwari. Amen. Hallelujah. Amen. Pane chimwe chinhu chinofanirwa kuitika. Ndosaka yakanzi the power to become. Yes. Hallelujah. To become. So it's a process. Hallelujah. It's a process and we are in that process. Ndosaka tauya pazuva ranhasi tokutenda ropa Mangozho. Tinotenda kuuya kwatiri kuita kutenda kuti Ishe vanotaura nemi. Amen. Kutenda kuti Ishe vanotaura neumwe neumwe wedu. Asi kana tiri pamwe chete vaviri kana vatatu vakava pamwe chete mweya waMwari unotaura kuti unenge uripo. Hallelujah. Notenda nengo yamati. Thank you. Glory be to God. Amen. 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 Ndotenda Ishe vatitenderanye nemweya zviri pamwe chete kupinda mukati memba ino ndokudza Ishe vedu Jesu Kristu. Chiziva ndani kunyatsonzwisisa kuti vakaita chii. Nokuti patanga takagara kumba ndakati kuna baba Benji ndikukudzwa mwoyo wangu kuti tisitade bhuku raJohn. Tive nekunyatsonzwisisa kuti tiri kunyatsofamba sei. Ndopatakatangana kuvhurana naJohn. Tikanyatsoratidzwa kuti Ishe Jesu Kristu pamamuchiti handizivi kuti zvabva nepi ndati ndishi. Ndimo matanga tichifamba namo kuti tinyatsonzwisisa kuti Ishe Jesu Kristu vakanyatsoita chii, vakanga vari ani, vakafamba sei. Tikajekeserwa kunzi ndivo adzi vakasika zvinhu zvose. Hapana chakasikwa chisina kusikwa nawo. Hapana chakavapo chisina Kristu. Saka kureva kuti isusu our being is in Christ. Tikadzidza kuti hanzi chiedza chakauya munyika chakanga chasika asi vanhu havana kumugamuchira. Hanzi akauya murima asi chirima harina kumugamuchira vavo vakagara in the shadow of death. Ndobva taziva kuti pave neshadow pane chinhu chinokasta shadow anova ndiye Satani. Saka vanhu vakanga vakafikidzwa naSatani vari obscured vachigara mumvuri waSatani. Ndobva tanzwa Johana achipa witness kuti behold the Lamb of God. Uyo anotora zvivi zvenyika yose. Saka kuuya kwataita baba pavangoti handei kuno tinonzwa shoko tiri pamwe chete nana baba Mangozho tati hatina kumboita naro nokuti panoda witness kuti tinzwe gwayana raMwari richitaura muupenyu hwedu kuti Johani kuti aite basa rake akanga achitotaura kune vamwe vanhu achiti honai gwayana raMwari. Saka kufamba kwataita kuuya kunuka tina kufambira chimwe chinhu asi tafambira that witness yekuti honai tinongotenda nemukana wamatipa. Ndonamata Jehovha mupenyu. Anotyisa. Anoshamisa. Zvakanzi zita rake achanzi anoshamisa. Nekuti anoshamisa. Unoziva zvinhu zvemweya zvinonetsa kutsanangura kune vanhu vasingagamuchiri. Kune ndofunga Michael avanoziva kubvira tichitanga. We've never had a day that tinoti tichitanga service toti vanhu vasumuke vachitaura. We've only had one service yakataurwa nevanhu musi watakaintroducer sekuru nagogo Mangozho. But takaita service, if you remember, tikati we don't disturb the work of God. Takaita basa raMwari, tapedza basa raMwari tati tavhara service. Ndopa ndakazosumudza kuti sumukai muone baba wangu namai vangu. Nekuti zvokukama zviri kunze. Ndopa akazosumuka sekuru nagogo Mangozho, if you remember, mukazokwazisa kereke, mukataurawo pamusoro peupenyu hwenyu. This is the first time tati tichitanga service toti vanhu vasumuke vachitaura. I will explain what is happening. Ishe vandipa mharidzo mbiri. Handizivi zvichafamba sei. Asi pamharidzo mbiri ipapo ndaita confusion. Ndikatanga kuti how is it possible? Because Ishe vanondipa mharidzo 1. How is it possible ndopiwa mharidzo mbiri? Saka ndishe here. Hallelujah. Zvikanzi naMwari ndichakupa witness. Hallelujah. Ndinotya Jehovha nezvavanoita muupenyu hwangu. Ndowanzotaura kuti my life is a miracle. Because zvishamiso nezvishamiso nezvo. Vataura Mwari vakati ndichakupa mawitness. Handinoziva kuti vachasumuka vachitaura ichi. Ndofunga kana ivo vatoshamisa ndichivasumuka. Handina kumbovatumira message. But ndanzwa kuti vasumuke vataura. Ndanzwawo nekuda kwemavambo
Hallelujah. Because imwe message yanga iri kumavambo, imwe message yanga iri kune yatichazopinda mairi. Ndobva vasumuka vaMangozho vakataura nekuda kwemavambo, vakataura nekuda kwaKristu, kuti zvese zvakasikwa nekuda kwake. Iye firstborn yaMwari, waakatanga kusi ndiye firstborn pazvisikwa zvose. Hakuna chakasikwa before Kristu, uye hakuna chakazosikwa futi chisina kuburikidza naKristu. Kristu ndiye ega akasikwa naMwari direct. Yes. Everything else chakasikwa naKristu. Ndosaka zvichinzi Kristu akatora zvese akazvidzorera kuna Jehovha. Hallelujah. Simba riri muna Kristu nderekuti kana zvichinzi hallelujah. Behold my son with whom I am well pleased. Ndiye ega anoenda kunotora zvese achidzosa kwandiri. Hallelujah. Umambo hwangu huri maari. Ndosaka achitaura kuti hakuna anofadza baba kana asina kuya naKristu, nekuti it's only Christ who can redeem and bring back to his Father. Hallelujah. Tutotanga uzvinzwa izvo. Hallelujah. It's only him who has the power. Hanzi ndiye ega chisikwa chine simba rekurasa upenyu nekuhubvuta zvakare. Hanzi ndinorasa upenyu hwangu ndichihubvuta futi. Anda kutamba nahwo upenyu. Isu vhangeri rinotidzidzisa kutya, nekuti rufu harunzwengeke, uye rufu rwechipiri rwuripo hautizike. Asi iye ane simba rekurasa nekubvuta. There is no one who can say to him, but watofa kaiwa uchadzoki. Iwe musi uchafa uchazviona, haudzoki. But iye anogona kuti kana ndichida. Hakuna ane simba rekuenda kuHighest obva ati aiwa eke handishada. Asi iye anetoita magame ekutamba kuenda zvake achidzoka. Odzoka nevanoda futi kunobvuta variko. Simba riri muna Jesu Kristu ndiye wataunganira nhasi. Akudza mweya waMwari wokubata panguva ino kuti dzidzisa nokuda kwaJesu Kristu. Hallelujah. Ndiye watinokuparidzira iona nhasi. Tinokumbira Baba Mangozho kuti ivhuriro nemutotero. Baba wedu mumusoro mudenga, Baba wacho wedu Jesu Kristu. Hallelujah. Ndimi moga Mwari, hakuna munhu kutedza. Ndimi makasika denga nenyika nazvose zvirimo. Thank you Jesus. Toda kutenda Ishe nerudo rwamakatiitira. Makatuma Ishe Jesu Kristu kuuya kutidzidzisa. Apedza kutidzidzisa zvinodiwa, anotaura achiri pamusoro penyika kuti handina changu chandinotaura. Zvose zvandinotaura ndezvandinenge ndaudzwa naBaba. Hallelujah. Dai ndine zvangu, vaFarisi ndiye zvizhinji zvokutaura kwamuri, asi handigoni kutaura nemi nokuti handina changu. Vapedza kutidzidzisa Ishe Jesu, vanoti hazvina kukwana, vakatifira pamuchinjiko. Hallelujah. Vakadeura ropa ravo kuti ritidzikinure. Iro ratinotenda nhasi kuti ndo rakatikanganwira zvivi zvedu zvose, rikatipa umwani. Zvino Baba takuti Baba vedu vari kudenga, tinokudza zita renyu. Ndoda kutendai Mwari nezuva ranhasi, ndoda kutendai noupenyu. Handina kumbozvifungira kana kuziva kuti zuva ranhasi asi imaiziva henyu kuti zuva ranhasi change tiri muno mumba tichidana kuzita renyu. Zvino Ishe wangu tinongotirumbidzwa henyu, kudzwa henyu Jehovha. Tamirira kunzwa zvinobva kwamuri. Tibetsere Ishe, tungamirai ropafadzai shoko renyu. Tinokumbira kuti amire Ishe asataure zvake. Hallelujah. Asi muite loud speak. Hallelujah. Mweya mutsvene imi makapiwa simba rose naJesu rokubata basa pamusoro penyika. Itai basa renyu. Tagara ichisheta zvininipisa. Nemi Ishe makati pane vaviri nevatatu neni ndiripo. Glory be to God. Mateo kuna Mateo mukati, if any two on earth agree on anything, the Father will do it. Tiri pano tose Baba tabvumirana kuti tinoda maropafadzano kwamuri. Saka Mwari muchatiitira. Tatenda Ishe,
tungamirai zvose. Tangai nesu ugopedza nesu. Ndakugara pasi wotinzwe shoko renyu muzita raJesu Kristu muponesi wedu. Amen. Amen. Vakarongeka Mwari wedu. Ya, isusu tine marongero atinoita zvinhu nemafungiro atinofunga kuti zvinhu zvinofanira kufamba nazvo. Asi Mwari vakarongeka. Nyangwe zvinhu zvikaenda nenzira yamunoona kunge haisiriyo, iyo Mwari, he is in control. Hallelujah. Yes. Vamwe ticharasika nekutsvaga maprogram. Because tinogadzira program yenu. Tobva tada kuramba anything chikanzveka paprogram ipapa totokanganisika mumwoyo. Asi tokanganwa kuti he holds everything in his hand. Tachifanira kutanga service yedu zvakanaka, taimba, tora mahimbuki edu, toimba, toitirwa munamato wekutanga, pamwe nababa Magejo kana namai Magejo, toimba futi, pamwe toita makwaya kana chii, tozonamatirwa pamwe namai Magejo kana nagogo Mangozho kana namai Kela wotinamatira vhangeri, kana ndonamatira vhangeri sezvo ndowanzoita dzimwe nguva, tozotanga. Asi Mwari pane nzira yavo. Hallelujah. Ende tikanzwisisa kuti panogumira pfungwa dzedu ndopanotangira dzavo. Meaning kuti ivo vanogona kutirongera zvimwe zvatisinganzwisise nezvatisingaone kuti zvikuenda nekupi, asi isusu tofanira kubata kutenda mavari manje kuti ivo havarasike. Ende ivo zvavaronga izvozvo, nyangwe zvisingameke sense kwatiri, nyangwe zvichitoita kunge zvakanganisika, sezvakaitika pana Lazaro. Hanzi pana Lazaro vanhu vakatoti ko zvaari kurwara, ko zvaakuita wese, anenge akuzofa manje uyu, ko zvaatofa, asi anenge ane simba rekumutsa vakafa, zvichida vakadhileya kumuviga, ko zvataa kutomuputira, zvataa kutomuviga. Handizivi dombo rakatora nguva yekuti vazorivhara. Because I would like to believe ndo pavakazo accept kuti you know what, closure ndobva variti ravhara. Kwakutochidzokera kumba, ndiri mwana mudiki ndaiti ndikaita musikanzwa baba wangu vaitaura kuti unogwimwa nemagetsi, unofa. Topedzisira takutoti unzai tii, taane nzara izvi tatokangana kuti takuviga. Hallelujah. Saka zvinogona kudaro kuti vakange vatoenda vakutodya zvavo vakutoti azofa. Hallelujah. But havana kuziva kuti akarongeka. He knew even before atanga kurwara aitoziva kuti next week ndichamutsa Lazaro. Zvichida mudzidzi waaida pamwe anogona kakamukwenyera kuti unoziva kuti next week ndikumutsa Lazaro, but hazvitondimutsa asati afa. Saka chatogomirira kuti atanga afa. Mumwe munhu ari musituation right now yaLazaro, zvinoda kutemba Jesu, kunzwisisa manje kuti Jesu anoda kuti Lazaro atange afa. Simba raJesu raizoonekwa here dai akasvika Lazaro achihetsura kana achikosora omuti Lazaro aporeswe. Simba raJesu raizooneka here Lazaro achiti 2 seconds ati omuka. Ndozoita senge testimony yandinayo yaye mudzimai wandakanamatira, mumwe mufundisi akakwandira akati unoziva sei pamwe mai vangu afenda. Vanhu vaizoti Jesu munhu anga afenda uyu, zvichida anga asikatogoni kunamatirwa dai mangomudira mvura, but zvaida kuti avharirwe, not kuvharirwa. Ndiri kuremember baba Shami achiti he said I'm sick, Jesus did not answer. He said I'm dead, Jesus did not answer. First day zuva barati ba, next day akati Jesus I'm deader than I was yesterday. Jesus did not answer. Ndobva zuva rati ba, zuva rechipiri akati this is deadest. Hallelujah. Asi akauya akanomumutsa. Hallelujah. Vanhu havazoti akamutswa rini, vakazongonzwa kuti Lazaro uda, hakuda munhu anonzwa asiri mupenyu. Hallelujah. Ameno kana makambozvifunga, kana wakakotsira ndikakudedza kuti muka humuki, asi kana wamuka ndikakudedza unonzwa. Zvichida kuti kune zvakaitwa naJesu zvisingazikanwe nevanhu. Hallelujah. Paakazomuti Lazaro uya, Lazaro angatomuka kudhara. Hallelujah. Ndambovhurawo bhaibheri rangu, rine first page, every time pandinorivhura rinotanga raflasha vhesi. Saka vhesi yatanga kuuya iri kuna Mapisarema chapter 62 verse 1. Inoti zviro kwazvo
mweya wangu unoringira Mwari, kwaari ndiko kunobva kuponeswa kwangu. Haleluya. Umwe neumwe ngaazive kuti Lazaro akamutswa naJesu. Lazaro paakamutswa naJesu hapana akazviona. Haleluya. Lazaro paakamutswa naJesu vamwe vanga vachiri kutoti akafa. Vakazoona akunzi Lazaro chibuda. Haleluya. Unogona wakamutswa naJesu vanhu vasati vazviona kuti wakamutswa. Haleluya. Vamwe vachatozongoona muswa uchazonzi chibuda. Vozoona Lazaro akubuda. Vamwe vaitoti aiwa akaputirirwa ari kunhuhwa. Aiwa ivo akuzotatomutswa. Haleluya. Amen. Ari kunhuhwa anozoti nhuhwira panapa anozoti vamwe venyu tine zvatakabata zvatakamboita zvinotozikanwa nevanhu. Haleluya. Vachikubatira pakunhuhwa havasi kuzati takatomutswa kare. Haleluya. Nzwisisa kumutswa kwako. Nzwisisa kumutswa kwako. Uye unzwisise kuti kana ati chibuda wobuda in confidence yekuziva kuti wakamuka. Without inferiority complex. Yekuti isu zvedu takambofa isu vana Lazaro. Lazaro akatotanga kungoita zvaitwa nevamwe varipo panguva iyoyo. Vamwe vasingambobvira vafa, vasingambobvira varwara. Iyo kana wamutswa toziva kuti wakatomutswa. Hakuchisina Simon Peter atoti same level newe. Whether iwe wakatombopinda muguva ukaita 3 days uri muguva zvisina basa izvozvo. Ini ndinonzi Lazaro ndiri mupenyu. Zvekuti ndandakafa last week ndiri kwako iyo. Haleluya. Ameno mweya wangu rambochidzorera ikoko. Vangeri redu rikuna Mapisarema. But mweya wangu rambochidzorera kuna Lazaro. Asi tinotera mweya. Kana zviri zvo zvakababa ndizvozvo. Nekuti ndandina vhangeri rangu. Ndakamboparidza kuCalfontaine mamusipo zvenyu. Ndikati ndiri kumba kwedu kumusha kwedu hatina simba rekumutsa wakafa. Kumusha kwedu hatina simba rekunamatira vanorwara. Kumusha kwedu hatina simba rekunamatira kana vane madhimoni kuburitsa mweya. Hatina vhangeri kumba kwedu isusu. Zvandinoparidza ndezvaJesu. Haleluya. Saka ndiri ani kuti ndizotanga kuda kuita zvangu ndega. Haleluya. Ndiri ani kuti ndizotanga kutsvaga zvangu ndega. Haleluya. Takwenda pana Mapisarema chapter 51. Haleluya. Isusu tinotenda muvhangeri rekuberekwa kutsva. Haleluya. Vhangeri rekuberekwa kutsva rinonyatsotsanangurwa naJesu paanoti iye ashanyirwa nemufundisi. Haleluya. Mutungamiri wekereke akamushanyira anonzi Nikodimasi. Akati kamukomanaka zvakari kuita izvi zvina Mwari mukati. Haleluya. Asi vanhu vakandiona ndichienda kwakare hazvizomiri zvakanaka. Rega nditaimire usiku ndoenda ndonobvunza ndoti iwe zvaunotaura izvi zvinobva kuna Mwari. Because simba racho ndikuona rachitaurwa naBaba Magejo. The power. Haleluya. Ndokuti vazhinji vari religion haina power manje. Ndo panoonekwa difference. Religion haina power. Ndokuti mweya waMwari une power. Power apa ndo panoratidzika. Uye power iyi ndo inonyengerwa futi vamwe nayo neveminana. Because vanoda kumecha power. Haleluya. Iva havazoti power inotangira pakukunda chivi. Isati yamboenda anywhere else. Haleluya. Saka power ngaitanga yaratidzwa pakukunda chivi. Power yosvika pamudzimai wokuti ndakazongoerekana one day ndavhura wardrobe yangu ndikaona kuti handichakwanisa kupfeka matrousers. That is the power. Haleluya. Inopinda mumwoyo memunhu. Haleluya. Umwe watotaura kuti ini doro ndairida bhadhi ndakazongoerekana ndakuona kuti hazvichangoiti. Haleluya. That is the power. Haleluya. Zvikanzi Nikodimasi chakaberekwa nenyama yenyama. Chakaberekwa nemweya mweya. Haleluya. Aitoudzwa Nikodimasi kuti uchiri munyama iwewe. Mumweya tinokuti wakafa. Last week kuCalfontaine takaparidza mharidzo yekuti ndinokuona vanhu vanoti uri mupenyu asi wakafa. Haleluya. Vanhu vachikuona uchifamba uchiti uri mupenyu but ndinokutarisa nditi wakafa. Haleluya. Saka Nikodimasi akadzidziswa nekuberekwa kutsva ndokuzobvunza kuti todzokera kudumbu ramai vangu here because angasitombo nechizaruro chacho asingatonzwisisi. Mazuva ano tiri kurarama muera yevafundisi vasingatogona kutsanangura kune vanhu kuti kuberekwa kutsva kwacho chii.
musangano wekuti vari kutotambura havana kukubvunza kuti orit kokuberekwa kutsva kwacho ndoziva sei kuti ndaberekwa kutsva. Umwe achikunamata kuti Mwari ndiberekei kutsva but akaberekwa kutsva kudhara haasati atoziva. Haleluya. Uyu atori nani manje because ari kusafe side. Ko uyu asati aberekwa kutsva but asingazivi kuti handina kuberekwa kutsva. Vamwe vari kunyeberwa nzi musoro unotendeuka waberekwa kutsva. Onzi right about 10 180 degrees. Ofunga kuti 180 degrees ndaimboenda kubhawa ndichaende kubhawa ndakuenda kuchechi ndaberekwa kutsva. Otenga mazambia, otenga mauniform, obhadhara chegumi, obhadhara matithes, obhadhara everything achicontributa oti ndakaberekwa kutsva. But musi unouya Ishe Jesu Kristu anoti ndai kwamaitira mabasa enyu. Haleluya. Saka pane chatinofanira kunzwisisa chiripo chisingatsanangurwe nevazhinji. Kuti aizodanirwei kana vachizitsanangura. Haleluya. Kana zvikoro zvakakwana vana vese vachienda kuchikoro kunovhurirwe chimwe chikoro. Kudzwa izvoi. Haleluya. Zvinoda kuti vanhu vanzwisise kuti kuberekwa kutsva hakusi kutendeuka. Ndorumbidza Mwari nhasi tirivo tese tinonzwa Shona. Saka hatiparidze nechirungu tinogona kubata kupa chirungu here and there. But nhasi ndakasununguka rurimi rwangu rukunyatsotaura neShona. Haleluya. Kunzwisisa kuti iko kuberekwa kutsva kuitwa sei. Pane bhero rinorira here kuti nhasi waberekwa kutsva. Pane hwamanda inonzwika here ichirira kuti nhasi waberekwa kutsva. Zvinoitika wakakotsira here kana wakamuka here? Ko mabasa acho ndeapi kuti uzoziva? Haleluya. Ndo panonzi paya kuna 1 Corinthians chapter 6 verse 9 ichitaura kuti ava vanoita mabasa aya neaya vakapinde umambo hwekudenga. Haleluya. Ichava nedzokorora zvakare kuna Revelation. Haleluya. 21 ne22 21 inotaura kuti vanoita mabasa aya neaya vakapinde umambo hwekudenga. Haleluya. 22 inotaura kuti kunze. Haleluya. Kunze kweguta, kunze kwekingdom yatiri mairi, kunze kwekuberekwa kutsva, kunze kwekuponeswa ndokune mbwa, ndokune macowards, ndokune vanodai. Saka kana uri pazvira unoberekwa kutsva. Simple. Aitombonetse nyaya yacho. 2 minutes munhu wese akutoziva paamiri. Izvozvi ndikati vamwa tii nhasi ndevati uyai uku vasina kumwa tii ndevati wakutoziva pauri kuti ndamwa tii here kana ndandini. Ndokutonga uchaita Jehovah. Judgment day haitore long. Anoti mbudzi uku why uku andi zviri mubhaibheri handisiri ndiri kudaro. Iwe wotoziva kuti ndiri mbudzi. Iwe wototi ndiri why. Wototanga kupembera. Haleluya. Saka ipapa pamabasa iwaya nekuti takaberekwa naAdamu naEve. Haleluya. Nekuda kwaAdamu naEve takaberekwa tiine chivi matiri. Haleluya. Chivi chichakutadzisa kuenda kudenga hachisi chivi chaunobata. Chivi chakutadzisa kuenda kudenga chivi chiri mauri. Haleluya. Zvinoda mweya waMwari kutsanangura chinhu chakadaro. Kuti munhu haendeswe kugena nekudhakwa, haendeswe kugena neupombwe, haendeswe kugena nekuuraya. No. Pane chiri mauri chinokonzera kuti uzouraya. Haleluya. Pane chiri mauri chinokonzera kuti uzodhakwa. Pane chiri mauri ichocho ndo chinokutadzisa kuenda kudenga. Saka kana tichitaura kuti kuberekwa kutsva tiri kutaura kufa kweichocho. Haleluya. Tinochifananidza nemutism country. Takamboita agriculture, takadzidza nezveforestation, kukataurwa nema-eucalyptus tree anoita 7 years kukura. Haleluya. Zvangosanganawo 7 years dzaMwari, 7 mweya dzaMwari. Haleluya. Pa7 years ipapopo pane vanoita mawoodlots, anzi vanoti first year wodyara, second year wodyara, third year wodyara, fourth year, fifth, kusvika pavanopedza kudyara 7th year uku ratofully grown kuno. Haleluya. Zvino kana vakufunga business ravo vanouya kuwoodlot yefirst year votema miti yese. Haleluya. Vatema miti iyaya yaparara handiti uenda unotengesa. Next year hakuchisina muti kawo vouya votema kuno zvichidaro kusvika vasvika ku7 gore ravanonotema kwe7 kuno uku ato fully grown. Hallelujah. They shoot up again. Hallelujah.
ndo pane mari dzedu yanhasi yekushuta kwemugamtree. Haleluya. Nekuti tataura kamabasa anoonekwa. Kana waberekwa kutsva haachabatwi nebasa. Ndo paunoona munhu anotaura kuti wakandowana ndakunamata. Ndikadaenda kuchezu. Haleluya. Haichasimuki ruoko. But mumwoyo wachezura munhu. Haleluya. Panoda kunonzi kudzurwa kwemudzi wechivi. Woodlot iri dai gamtree rakatemwa iri. Vasina kurisiya rakadai so ringadai sina kuzoshuta. Ene futi chinoitika manje. Magamtree aya ndakanganwa kukudza iri. Aishuteriwi wani manje. Awanda. Kana tikakachekwa so pamwe surface yacho yakadai. Panobuda kamwe uku, kamwe uku, kamwe uku, kamwe. Varidzi ndo vanotozodecide kuti tosiya one ipi apa. Vochekerera inonzi pruning. Wosiya one chikura. Hallelujah. Meaning kuti it will be even worse than before. So ukasangwarira unogona kuberekwa kutsva. But kana usina kudzurwa mudzi wechivi manje. Kunonzi kucheneswa pasi pemwoyo kana sanctification. Unogona kudzokera. Hallelujah. Kune kuti imwe nyaya Ishe wakaunza kwandiri yekuti kutanda mweya yakaipa. Hallelujah. It is very important kutanda mweya yakaipa. Asi ukatanda mweya yakaipa musina Jesu, mweya yakaipa inodzoka. Kune makrusade vanhu vanofamba netende dzavo vachideidza vanhu vachibvisa mweya yakaipa mavari. But vana havana kugamuchira Jesu. Vana havana mari dzavari kugamuchira. Vana havana mweya wemwari kupinda mavari. Vanhu ivava mukuvaisa padanger because as you cast out mweya yakaipa iyi ichadeedza imwe ichidzoka. Hallelujah. Pane chinotofanira kugaramo. Hallelujah. Pane chinotofanira kuva neugaro. Kana tichaga imba yekugara tinototarisa pasina maketeni pane paine mawindo akavhurika nemadoors zvese zvisina chinhu. Toti apa. Hallelujah. Asi tikaona paine maketeni, tikaona paine maruva, hapana nokusvika titi tikutsvaga imba yekugara. Hallelujah. So wakastirwa hapo out but pawakastirwa apa papinda chii? Pakuda kuzara because munhu wese ane vacuum. Yes. Kana mapinda Jesu anoita sekitsi inodzinga makonzo. Hakuna mweya yakaipa chapinda nekuti maana Jesu. Saka kuenda kwemweya yakaipa kuchidzoka imwe kukuratidza kuti pane chatisina kugaramo. Nekuti kana Jesu aamo hazvidzoki. Hallelujah. Right. Tasvika manje pamuti wedu uya. Saka tinoita sei kana tisingada kuti mugamtree uyo eucalyptus tea urambe uchikura? Kana tautema kudai ndikuremember patakatanga kugara takatama muna 1988 18 October 1988 kuenda kubva kuGlenville kuenda kuHatfield. Takasvika pamba paityisa. Wanga usingagone kuona munhu ari uko kumadziro. Nekuti imba yanga yakazara magamtree. Iyo imba yedu yaiti ukasvika vanhu vanga vasingaone kuti pane imba. Pakazara magamtree vabereki vangu vakati mitidzi. Tinorumwa nenyoka. Vakatanga kudeedza makambani anocheka miti. Hallelujah. But chinoshamisa chandakaona miti dzese dzaitemwa. Vaiti vakapedza kutema muti, vaitanga kucherera. Votanga kucherera around the tree stump. Vachera votanga kutora mapiki nemafoshoro nematemu. Votanga kudimbura midzi, vachitera midzi. Vachitera, vachienda pasi, vachienda pasi, vachienda pasi. Vachibvisa vozopedzera vana baba Jeni amene kana muchiri kuremember vana baba Jeni vopedzera vovesa moto. Hallelujah. Vovesa moto pasi ipapo muri mugomba zvokuti kana muri muna Juna remember taitoenda tonomira kugomba ikoko tichidzirwa nemoto uri kubva uko uri kupisa kumudzi. Hallelujah. You need the fire of the Holy Spirit. You need the fire of the Holy Spirit. Inodzika pakadzika pemwoyo. Hallelujah. Kudzura mudzi wechivi. Hallelujah. Pokuti kana rari zino rikanzi ukabviswa zino hakubviswe kumusoro kuno. Unotozoona kuti kumusoro kunenge kudiki. Kune chimwe chinenge chiri pasi chakakura kupfuura ichi. Hallelujah. Ndo chandiri kutaura ichocho kuti chinokutadzisa kuenda mudenga. Chinofanira kudzupurwa ichocho. Nekuti as long as chichiripo chete one day. Mozonzwa kuti mai vaya vakanamata 50
50 years. Vakatombobata basa muchechi. As after 50 years, vakamboerekana vati vamwe maiziso dzvu. Mutadza kunzwisa kuti kuchii. Hallelujah. Archbishop wazobatikidzwa sei? Hallelujah. Changa chirimo zvacho 50 years. Hallelujah. Toshamisika kuti kuzvanga wakakura zvakanaka wani. Kuzvanga waita ministry yakanaka wani. Hallelujah. Ministry yawo yaifamba wamane global outreach nyika dzese idzi. 154 countries. Kuchitonzi vanhu vanobva kunyika dzavo vachikwira ndege kuuya kunoita meeting. Kwakazopindwa nei? Ndicho chatinoparidza nhasi ichocho. Hallelujah. Zvino mabasa enyama atambotaura aya kana asisaitwe, kune zviri zvinoonekwa kunze. Izvozvo izvi hazvinetse, zvinoadhireswa nekuberekwa kutsva. Kana waberekwa kutsva unotoona wega change. Ende change iyoyo ndeyekuti vanhu vamene vachikukorokotedza, wazvita, ndakuona manje wachini. Pamwe waiuya kuchechi wakarembedza majini. But zvangorema ucharembedze majini, wakupfeka zvakanaka. Hallelujah. Pamwe waiuya wakarukwa wakaiswa madreads, wakaiswa machini. Pamwe uchipfekera mudhuku kuti zvisaoneke. But ipapo manje unenge wapa time yekuti pasina kukubvunza, wega waungoti izvi hazvingoitwi. Pamwe waita zviri muchivande, but pane vanhu unozvidzora. Ipapo wakuwana manje situation yekuti uri wega woti aiwa ichi handingaite. Hallelujah. Waberekwa kutsva. But pane izvi chakadzikadzika. Kune vanhu vanotuka. Hallelujah. Vanotuka. Asi haribudi shoko mumuromo make. Achisekerera zvake. But akupedza. Hallelujah. Anaudzwa munhu wechiri mune anoda sanctification. Ndozvinoratidza kana munhu unotsvaga kuti indiri papo nekuona kuti ndo pandiri panapa. Saka ini ndinoda chakati. Hallelujah. Jesu aitaura kuti mumwe hatore banga atiya kuzocheka munhu kudai, but mumwoyo make amucheka. Kutotanga kutomezha upenyu hwemunhu kana afa kuti uyu dai anga akafa uyu. Ndikadai mombe dzese idzi dzingadai dzangu. Apa ndikadai pamba pake pai ndikabadhirisa ndotovaka futi ndodai so. Hallelujah. Mumwe wati anzi kufamba uine makuva evanhu. Grudge, godo. Kuita ngo chaita goita. Une godo uchitadza kumedza mati. Panoda sanctification. Panoda kudzurwa kwemudzi wechivi. Ruvengo, I've often said kuti hakuna munhu waMwari anovenga munhu. Ukaona uchivenga munhu chete alarm, unofanira kutodzokera unopfugama. Panoda kudzurwa kwemudzi wechivi. Kutoratidza kuti mudzi wechivi hausati waita sei? Kutsamwiswa nemunhu wotadza kurara. Next day futi mudzi wechivi. Mudzi wechivi. Zvichida wakaberekwa kutsva hako, but mudzi wechivi uchiri. Unoda kudzurwa. Hallelujah. Waipita muchechi, unzwa mai Mangozho ari kusumudzwa, wakaita promotion, vaprofesa. Kana kuti wasumudzwa unzi vachisimbori profesa vaHOD. Iwo vakagara ipapo pamwe degree yekutanga utorimo, but mudzi wechivi. Mangozho ouya nenhingirini yavo discovery. Wadikanoona ndatenga pana kuti ucelebrate kuti isha wakanaka. Tiri kuona kunaka kwavo muupenyu kutanga kwena ndina motikari neni. Kusei nini ndisina. Yazvazoitirwa uyu sei. Hallelujah. Takaita a few weeks kuchechi kwedu kwekuti Ishe vakavhurira nyasha dzemotikari. I think takaita about 3 or 4 families. Tikati motikari. Hallelujah. Just before tawana hiyo. But kunaka kwaMwari, Mwari vakandiparidzira nenyaya dzemotikari because pavana vakaita motikari nese hakuna wandakagodora. Tikafara zveshuwa. Ndichivapemberera. Handina hangu kuenda paita vamwe vachiti because futi pane problem.
yekuti mumachechi vanhu vanopembera as a group, but vari group kudaro mahagi mazhinji aya kaya vanhu vachaenda kugena nemahagi iwaya. So I was at a distance hangu, but vamwe vacho, and it's not something chandakafunga kuti zvinoitika kuti vamwe ndiri kupeka zvinhu vanhu voenda voungana wodi tozotiwo pandine ndapedza ndikani Mwari vakuitire zvakanaka tichanamatira kuti muchengetedzeke. Hallelujah. But Mwari vakandidzidzisa, because at that time I didn't know tichazarurirwa a few weeks later. Now dai ndakagodora pamwe inasingazovhurirwa mukana. Hallelujah. But toona mufaro wacho manje wokuti the same God who is given to uyu, who is given to uyu, who is given can give to you too. Remember, warehouse yaMwari haina kufanana nemashop atinawo mamashop ekuti ukaenda kuchacho kunzi chingwa chapera. There is enough for everyone. Pakatokusika vaitoziva kuti zvako ndinazvo. Hallelujah. So when you see someone prospering, it does not take away from your warehouse. No. Hallelujah. Ukaona munhu achifema oxygen, ndikatsamwera kuti sekuru Mangozho oxygen yavari kufema vachandipedzera. There is enough for everyone. There is enough anointing for everyone. There is enough for everyone. Mweya wadhiabhorosi chete unoda kutsika mumwe kuti aiwa usafeme iwe unozondipedzera. Kusaziva. Hallelujah. Vane mweya waMwari vanotonzwisa kuti there is enough oxygen for everyone. There is enough anointing for everyone. There is enough grace for everyone. There is enough love for everyone. Richierera pamuchinjikwa roparia more than 7 billion, because 7 billion ndo vari panyika izvinezvika. Ko vakararama panguva ya Noah, ko vakararama panguva ya Abraham, ko vakararama panguva ya Isaac, ko panguva ya Jacob, ko panguva ya Joseph, ko panguva ya Moses, ko panguva ya Joshua, ko panguva ya Jeroboam, ko panguva ya Hezekiah, ko panguva ya Esther, ko panguva ya vese ivavo. There is enough for everyone. So there is no need yekugodora mumwe. Maybe tingangoti zvinongobatsira chete kungoratidza kuti vasati wasvika unamatira Mwari. Hallelujah. Jehovha wakanaka. Zvakawanda zvati kugonzwa, zvakawanda atisati tatombovhura bhaibheri asi zvikungouwe. Hallelujah. Zviri kuda kuedza zvichida pamwe pane mumwe wedu asati asvika pakudzurwa kwemudzi wechiri. Ini ndakaona kuti mweya waMwari sometimes kana uchiramba uchidai so une zvaururova. Sorry to use this as an example. Takaita mumwe brother mubranch medu anga apinda paupombwe tisingazvizivi. Tikaita maservice ekuti mweya waMwari wairova paupombwe too much. Hallelujah. And zvakazoitika kuti takazozviziva ndofunga yanga ya maybe third service after mweya waramba uchidzokorora ipapo. Hallelujah. Ndobva zvazobuda nyaya yakazobuda, but akazogadzirisa nyaya yake hake munhu wacho. Hallelujah. So ndingoedza kupa example kuti sometimes mweya waMwari kana ukaramba uchirova somewhere pane pauri kugadzirisa ipapo. Hallelujah. Isu ngatingobade kutenda kuna Mwari chete kuti what he gives us is enough and it is right. Nguva ndeyashe. Tinogona metachida kuita 1 hour yedu, but tinogona kupfuurira 1 hour ndiMwari. Indowanzoti kana tichipinda muchechi ndazvirasira kuna Mwari. Handitarise kuti nguva yapapi. Hallelujah. Handitarise kuti zvazonyanya zvazo ndiMwari. Ko handitauya tichitsvaga Mwari. Zvekuzodaiwa makunonoka takumisa Jehovha saka tauire. Hallelujah. Saka zvinhu zvekuratidza izvozvo kuti mudzi wechivi hausati wadzurwa ndo inonzi yo sanctification kana kucheneswa pasi pemwoyo. Hallelujah. The last example yandandinoda kupa ndeye mudzimai akabatwa achiita upombwe. Hallelujah. Haana kuendeswa kumatare, haana kuendeswa kumaprefects, haana kuendeswa kumapurisa, akaendeswa to the highest authority. Hallelujah. Akasvitswa pana Jesu, iye watambotaura kuti akasika zvinhu zvose. Zvikanzi tamubata. Isusu tinotaka nemabwe, but kutaka nemabwe is not enough. Kati muendese to the highest authority. Kune vamwe vane mweya iwoyo wekuti kana vachida kuriga, vachida kudhiritsa, vanotsvaga kuti who is the highest authority, voenda ikoko. Hallelujah. Discredit ikoko.
kokuti kana zvakuzodzika kumatero kumvura yacho hauimisike. Haleluya. Pasvika Jesu anoti, oh, mabata mudzimai achiita sei? Upombwe. Oh, chivika ichi. Saka Magwaro anoti kudii? Zvonzi Magwaro akati muendesei kunze kweguta mumutake nemabwe. Jesu anoti, oh, anofanira kutakwa nemabwe naika. But the funny thing is, zvinonzi vakaunza mudzimai. Haleluya. Upombwe unoitwa navanhu vaviri. Ko murume aita upombwe naye. Zvinoratidza kuti isusu tine kamwe kabias katinako futi. Where we apply the law where it suits us. Unoona zvinoita diabolosi. Unotogona kutosvika pakuvenga munhu nekuda kwekuaplya murayiro kunokusuta. Haleluya. Kana chisero chako hauri manje chochinjwa. Haleluya. Because murume uyu handinambozva kakanzi nemurume wacho ngatimutake nemabwe. Pamwe murume yanga atopowo futi. Haleluya. Dai vanga varipfeka vangadai vakati mukadzi nemurume ngavamira. Asi vakatora mukadzi. Zvichida une mumwe munhu waunoaplyira the law differently. Zvichida une mumwe munhu waunobatira kamwe kamutemo. Ivo hauzoti Jesu akatomusunungura. But uchiruka ugoti vatadzi chaivo. But iwewe pamwe hausi kutarisawo side rako. Haleluya. So Jesu anoti, oh, ngauye kuno timutake nemabwe. Fara manje, yes. Takumutaka nemabwe. Zvonzi right. Ngatinhonge yemabwe yedu, but tisati anhonga mabwe. One thing. Umwe neumwe asina chivi ndiye achatanga. Tese tikutaka, but anotanga manje ndiye uyo asina chivi. I want you to notice something funny chandisati ndamboona. Kutotanga kuzvinzwa ndakamira pamberi penyu zvinezvi. Kuti Jesu anangobvira aita chivi. But Jesu anakusumufira. Haleluya. Saka pakaita murume akatora zidhina akati inini ndinotanga. Haleluya. Akuda kutanga nemagobha afunga kuti but inini 3 days ago ndakaita upombwe kai. Handina hangu kuzobatwa but hakuna anozviziva but saka ina ndikwanisa kuita sei? Akutodonedza. Kwakutoenda kutotendoka. Umwe kwakunhonga futi obatanga ari mukadzi akati varume vanotya mani. Zvinoda isusu vanhu vechikadzi takashinga atinhonga ibwe atina kukanda ukafunga kuti iwewe murume wako uri kumuchengetesa mwana asiri wake. Oh, asiye. Haleluya. Kwakutotendoka. Umwe obva anhonga dombo akuda kukanda ukanzi ko iwe hanti wakazadza danga iwewe asi mombe yawakatanga nayo imwe yanga iri yekuba. Saka mombe dzako ndedzekuba. Kwakutodonedza. Haleluya. Mumwe achinhonga futi akuda kutema obvanzi ko iwewe handiti yezvinezvi wakatopfeka bhutsi yekuba. Bhutsi yawakapfeka iyi yakabvepi? Basa raakutanga kubatwa manje nderemukati. Haleluya. Vana mukavaiwanzwa kuti mwoyo wako muprofita. Haleluya. Mwoyo wako usaenda kunotsvaga muprofita anokuprofita kuti ndiri kuona mangwana uchitsvedza mufreeway wopotsa waita overtake mwoyo wako unokudza izvozvi tikauti unoita kunge tape recorder. Haleluya. Ndakambotaura tina namba vamagejo kuairport kuti hanzi mumwe aitaura kuti kane ndakatape recorder kari kutanga kuti ndaiba ndaituka ndairoya vanhu. Wega mwoyo wako unotanga kwese kwaunoenda mwoyo wako. Haleluya. Takamboita mharidzo yakatiropafadza panapa yaGehazi. Haleluya. Mharidzo iyoyo ndinogara ndichirwadziwa mumwoyo kuti hatina kurekodha mharidzo yaGehazi yakatiropafadza iyoyo. Haleluya. Pakanzi Gehazi, mweya wangu hauna kuenda nemwoyo wako here? Haleluya. Ishe havadetsekani nekuti vanongoti mwoyo wako uripi. Haleluya. Ngaunzira bada pamwoyo wako. Uchakumhangarira wega. Haleluya. Kune chakaiswa naJehovha pamwoyo wako chinorekodha zvese zvaunoita.
zvese zvaunobata, zvese zvaunofunga, aipa ndo pari dangerous manje. Because mufungo unofunga kuti uri safe. Umwe anodivorsa murume wake mupfungwa, umwe anodivorsa mukadzi wake mupfungwa, haazvitauri but mumwoyo. Haleluya. Asi Jehovha vari muimo. Haleluya. Amen. Umwe agotuka agopedza, anoenda nekucanada nekudzoka achikutuka. Haleluya. But pasina shoko rabuda. Muchingonyemwererana so but auya futi hadindisiya munhu nini. Haleluya. Jehovha arimo. Tiri kubata mabasa emoyo kuti tinzwisise kudzurwa kwemudzi wechivi, kuti vakayambuka vati kudzwai Jehovha, vasati vayambuka vati shendirangarirei. Haleluya. Handizive mubatiro ashe, handingaudze Ishe zvekuita, asi ndine vimbo nekutenda nekukumbirawo kuna Jehovha kuti tikapedza service ino, umwe neumwe wedu anenge ane clarity. Not only clarity but the power yataurwa iyoyo ichisvika ichishandura kune vasina kuberekwa kutsva vaberekwe kutsva, kune vasina kudzurwa mudzi wechivi vadzurwe mudzi wechivi, kuitira kuti patinopedza service ino next week kuri kusangana kana kuonana kumwe, umwe neumwe anenge achisekerera achiziva kuti takayambuka. Haleluya. Pane murume ainzi David akadiwa naJesu, akadiwa naMwari. Vamwe vazhinji vanoti a man after my own heart. Haleluya. Vachitaura vachiti David aitandanisa kuda kwaMwari, aitandanisa mwoyo waMwari. Havana kunzwisisa kuti Mwari ari kuti a man after my own heart, kuti mwoyo wangu wakasarudza waunoda. Haleluya. When he says a man after my own heart, he says after my own heart. Haleluya. Akadaro munhu hakundike, hakundike munhu akadaro. Anonzi ari right nekuti ndini ndada kuti aite right. Haleluya. Haasi right nekuda kwake, kwete nekuti akanditumira karotsi, kwete nekuti akanditengera nyembe, asi nekuti inini ndakati iye ari right. Yakadaro aivinike pana Mwari manje. Vanhu vanogona kupomera, vanogona kuitira sei, vanogona kuitira sei. Ini mazuva ano ndine munamato wekuti the blood. Munamato wekuti ndinoti ichokwadi. Vanhu vanogona kuti akadai ichokwadi. But ndinobvunza mubvunzo umwe chete, what does the blood say? What does the blood of God say? The blood of Jesus. Unoziva nyangwe dhiabhoro saka yauzomira pamberi pako, usavhunduke. Anogona kuudza zvivi zvese zvakabata, aiwa usatombete nharo naye, kuti chokwadi zvishuwa ndakazviita. But shamwari pangokubvunzawo, ropa raJesu rinoti chinazvo. Nokuti ropa raJesu rinobhadhira zvikwereti ka. Haleluya. The other day takaita service, ndikapa example papa ine varume vakagara panapa. Ndikati imimi baba imimi, kana mukakwereta 100 rand kwandiri, handiti. And then uyu baba vanga vagara apa, ndikavanongedzera ndikati baba imimi, mukanzwa kuti ndakakweretwa 100 rand nababa, moya kwandiri moti 100 rand yaya, oi 100 rand. Mabhadhira chikwereti handiti. Ko ndichadzokera here kunobvunza chikwereti. Kupusa kwa baba ava kuzotsvaga 100 rand, voenda kumaricho achitsvaga 100 rand yekuti dzorera. Haleluya. Hakuna anovarambidza. But kana vakada vanokwanisa kutoenda havo votosvika pakufa vasina kudzorera mari, because yakaripwa kare. Ndozvinoita ropa raJesu. Ngozi dzanga dziri mumusha medu kana paine munhu akaurayiwa anofanira kuripwa, ropa raJesu ka. Takauraya mwana wenyu, kunonzi kunofanira kuita ngozi, inofanira kuripwa. Ichokwadi kuropa raJesu. Haleluya. Vamwe vanoti mabhizinesi akaikona nasekuru aona nababa aona nani. Haleluya. Vanofanira kuita zvese zvinofanira kuitwa, zvinofanira kupiwa mwana, zvinofanira kupiwa mwana, zvinofanira oti alright chikwambonadzwa nyaya yako, but ropa raJesu rinoti chii? Because ropa raJesu rinobhadhara zvikwereti. Haleluya. Pane vhesi yaifarwa naPastor Kamba Wega vachiti ropa iroro rakadzima rugwaro
rwakanyorwa rwaipesana neupenyu hwedu. Haleluya. Kune bepa rinofana kuwirwa naro rinotaura kuti takuivhicta ipamba panapo. Bepa iro rikashaika hakuivhictei. Haleluya. Kuti usungwe pane chinonzi warrant of arrest. Kana pasina warrant kana mumba chaimo mupurisa hana mvume yekupinda mumba mako. They have to show you that paper. Saka ropa raJesu iri panoparidzwa mharidzo ndinotoona ropa richitoenda pabepa richitoti. Haleluya. Kwekuti munhu akarisimudza bepa riya harichaverengeki. Iye achauya kuti aiwa apo pakanyorwa kunzi iwewe uri kufanirwa nepamasofa ako noti papi nekuti ropa rakadzima. Haleluya. Ende hariko dzime chete pobva panzi akauya akatisimudza. Haleluya. Akatigadza kudenga kurudyi rwaBaba. Unozouya uzondiudza hangu kuti ndofanira kuremekedza zvepano pasi. Indakagara kurudyi rwaBaba. Kusaziva. Vanhu vangu vanoparara nekusaziva. Tigere kurudyi rwaBaba kana. Tinokwanisa kukomanda mweya yakaipa ichibuda. Tinokwanisa kuchinja situation. Tigereka kurudyi rwaBaba. Haleluya. So David uyu watikutaura akava mutsvene nekuti akadiwa naMwari. Haana kuva mutsvene nekuda kwekuita kwake. Haleluya. Ndozvatirika. Holiness, being holy means being set apart. By who? By God. We are holy because He set us apart. Tisati tazvarwa akatotiita vatsvene akatotinyora mubhuku reupenyu. Haleluya. Tikatonyorwa tisati taberekwa. Vana vaiguru vakatozoisana nharo nemi vakati nganzi Tafadzwa mwana uyu ndatonyorwa kare. Haleluya. Inyasha dzaMwari kuzvinzwisisa izvozvo. Inyasha dzaMwari kuzvinzwisisa izvozvo. Hanzi ndakanyora mubhuku reupenyu ndobva ravharwa futi rikashaya anogona kurivhura. Ndo rakazoonekwa paya kuna Revelations richinzi bhuku raishaya anorivhura iri ratakanyorwa isu. Haleluya. Rimwe zuva Ishe vakandivhurira ndikaona bhuku chitarisa kataka kuendawo pana naEmu autsvaga naMangozho tione kuti ndana mangu achapinda kweni zita rangu riri papi. But ndakaona vakawanda Mangozho vakawanda. Enda pane kana zita randaiziva riripo ndikutsvaga ndakasvika pakupepuka ndisati ndasvika kwatiri. Haleluya. So David aita kuda kwaMwari akasvika pakuberekwa kutsva. Haleluya. Akasvika pakuberekwa kutsva akanzwisisa kunamata Mwari. But David anga asingazive kuti kuberekwa kutsva alone is not enough. Kune maministry mazhinji ari kurarama right now. I think it last month or last week pandakakutumira message kuZimbabwe ndichitaura kwemagrace emaministries. Ndikataura kuti Mwari vati ndine maministry andakapa grace yakasiyana. Vamwe maministry vari kurarama mugrace yekuberekwa kutsva. But mufundisi wavo cannot take them beyond kuberekwa kutsva. Haleluya. Zvinoda vanhu vakanzwirwa ngoni nenyasha kuti vanzwisise kuti kunoda kudzurwa kwemudzi wechivi. Haleluya. Saka David akasvika pakuberekwa kutsva akatofamba nekuberekwa kutsva. Akauraya Goliath akaberekwa kutsva. Haleluya. Akaita zvose zvakaberekwa kutsva but anga asina kudzurwa kwemudzi wechivi. Zvanga zvakanyorwa naMwari kuti David achaita mudzimai anonzi Bathsheba. Nekuti Jesu aizouya sei. Wanga uri urongwa hwaMwari nakudhara. Handizive hangu kuti Mwari pamwe vaironga kuti Uria achazofa Bathsheba ozoita mukadzi wake. Handizive zvakuna Mwari. Haleluya. Asi David akati rimwe zuva vanhu vaenda kuhondo iye haana kuenda kuhondo. Handizive chichakaita kuti aregere kuenda kuhondo. Haleluya. Ndobva atanga kutenderera pamusoro pemba pake akushaya zvekuita. Nhasi ndatumirwa message nababa Mangozho takambotaura tichiti vakati baba isu tikuvhara saka kana tavhara tichaita nguva tisina maservice. Ini muri kuvhara here kwenyu kana muchititendera kuti pote tichiuya nekuti panoda kuti vanhu tirambe tichivandudzwa tichinzwa shoko raMwari. Haleluya. Saka nhasi because vanhu muri kuona vanhu vekuMidrand vese vakaenda kumaholiday hakuna vanhu vemusangano varipo kunze kwemhuri ino iyi. Ndaona message yababa Mangozho ndikati maiwe ndakakangama
I assume kuti because vanhu vese vakaenda kumaholiday hatisina change. But anyway, tiri mhuri tinopota tichisangana hedu semhuri. Ndobva ndazopindura ndikati no, tiri kusangana semhuri, makasununguka kuuya kuzotijoina. Hallelujah. Chaita kuti ndidaro ndafunga David kuti kune hondo kwaitoitwa nguva dzekunzi pakafamba nguva dzakadai posvika nguva yehondo, pakafamba nguva dzakadai posvika nguva yehondo, pakafamba nguva dzakadai posvika nguva yehondo. Sekufamba kwatinoita kuti tikadai tosvika pachipiri toenda kumunamato, tikafamba tosvika paSaturday toenda kumunamato, tikafamba tosvika Sunday toenda kumunamato. Hallelujah. Saka iye akazoita chivi David nekuti nguva yehondo haana kuenda kuhondo, asi akagara akanakisa mumba make. So tafamba tasvika nhasi handiziwa nemunamato. Ko tikazoregera kuita munamato nguva yemunamato toswera takanakisa zvedu. Hallelujah. Ndozvamutsa something mandiri kuti no, kana tafamba tasvika panguva yehondo mwakati handei kuhondo. Hallelujah. Saka David akasvika akaita chivi, munoiziva nyaya yacho yese. There's no need yekuti ndipinde mairi because hakusiko kune mharidzo yedu, tanyanya kupedza nguva yakareba. Aita chivi ichocho, David akazowirwa nemunhu waMwari, akamutsanangurira akamuudza kuti mama, muri mambo zvenyu, but zvamaita izvi kune rinonzi denga, and iro denga rine muridzi waro, and haripindwe nemunhu anoita chivi. Saka once wangoita chivi, it doesn't matter what your position is, denga rabharirwa kwauri. Hallelujah. Akaropafadzwa uyo anonzwisisa kuti denga nderaMwari. Akaropafadzwa uyo anoziva kuti kana aita chivi anofanira kudzokera kuchema kumuridzi wedenga. Hallelujah. Akaropafadzwa uyo anoziva kuti akasadzokera kuna Mwari kunochema chitadzo zvake, denga rakavharirwa kwaari. Hallelujah. Akaropafadzwa uyo anoziva kuti ndinogona kunge ndine position yangu. Hallelujah. Asi denga nderaMwari. David akakurumidza kuzvinzwisisa izvozvo, akaenda kuna Jehovha. Ngativhurei Psalms, Mapisarema 51 verse 1. David akachema kuna Mwari, ndinzwirei tsitsi Mwari, nokuda kweunyoro hwenyu, dzimai kudarika kwangu, nokuda kwengoni dzenyu zhinji. Ndisukei zvakaipa zvangu zvose, ndinatsei chivi changu, nekuti ndinoziva kudarika kwangu. Chivi changu chinogara chiri pamberi pangu. Hallelujah. Umwe neumwe anoziva upenyu hwake. Ndambotaura ndikati moyo muprofita. Umwe neumwe anoziva zvaakabata. Hatingaita nedu zvekureurura izvezvi kuti umwe neumwe ngasi mungataure chivi chake, but mumwoyo mako unotoziva. Izvo ndakatotaura kuti wakutoziva kuti ndine chivi changu zvakati, ndine chivi changu zvakati, ndine chivi changu zvakati. Hallelujah. Ndozvaita David, chivi changu chinogara chiri pamberi pangu. Vanhu vachiti mambo ngaararame vachimuridzira magosvo, vachimuridzira chivi, iye pamberi pake chivi pa. Hallelujah. Zvichida pamwe unotosvika muchechi, vamwe toti tiimbireiwo, tiridzireiwo, tinamatireiwo, tiparidzireiwo, but iwewe pa. Hallelujah. Verse 4. Ndakakutadzirai imi iyemi moga, ndikaita chinhu chakaipa pamberi penyu, kuti munzi makarurama pakutaura kwenyu, muve usina mhosva pakutonga kwenyu. Hallelujah. Ani ndakakutadzirai iyemi moga, anotadzirwa ndiMwari. Hallelujah. Hakuna kuti munhu ane simba rekuuya kwauri kuzokutaurira nezvechivi chako. Hallelujah. Nekuti wakatadzira ndiani? ndiMwari. Vamwe vakuzvisa pachinzvimbo chaMwari kutosvika pakuda kupanisha munhu nechivi chake. Hallelujah. David akaziva kuti wakatadzira ndiMwari. Wakatadzira ndiMwari. Iwe usazvise pachinzvimbo chaMwari futi. Because kune vanhu vakuda kuzvisa pachinzvimbo chaMwari chokuti ndaziva kuti kana kuti gogo Mangozho vane chivi chakati, ndochiuya ini ndochiita Mwari kwavari manje. Ndinoziva chivi chako iwewe chakati. Kubvira nhasi ndakudai so ndokudai so. Hallelujah. Kushandisa is leverage. Ndakutoexploita munhu. Vakazviita kuRoman Catholic. Hallelujah. Mafata vakatanga kuudza vanhu kuti ndine simba rekukuregerera inini. Unogona kundiregerera. Saka ndiregerere, aiwa tinoda kumbenda kuseri kwekaketeni, ndohwanda ndisingakuoni.
usingandione but kutaura wani kundiona aiwa ipapa kuti ndikuregere ndofana kuenda pandisingakuoni ndoenda paseri wovhara neketeni wochitaura mwanangu apa munhu ari kuti mwana wangu iye pamwe ane 40 years ari kutaura nemurume ane 70 years shoko robva rati hakuna munhu waunofamba kuti baba. Haleluya. Nekuti baba varipo kudenga. Haleluya. Ava ndinowati baba because ndi baba wangu panyama ndo akandibereka. Haleluya. Asi kana ndakuzoti baba kune mumwe munhu yato imwe nyaya iyo tinokwazisana nababa Mangozho tichitana nababa zveslave zvakasiyana nezvozvo asi kune vamwe vanotoenda vachinoti papa vachitopfugama kune mumwe murume kuti muri baba vangu. Haleluya. Verse 5. Tarirai ndakaberekwa muzvakaipa mai vangu vakandigamuchira muzvivi zvatangotaura paya kuti chinokutadzisa kuenda kudenga chii. Haleluya. David akaziva kuti chiri kunditadzisa chiri kuita kuti ndirambe ndichita revhesa jaivo hatisi chivi chandakabata pamukadzi wauriya. Haleluya. Asi chivi chiri mandiri changa chaina ugaro kubvira ndichiberekwa. Haleluya. Chinonditadzisa kuenda kudenga ichocho changa chiri mandiri pandakaberekwa. Haleluya. Idzi dzangowo mango dzakuzobudawo nekuti tiri muna December, ko muna June, ko muna April, ko muna February. Haleluya. Ezvino izvi zvikanzi endai munotema mango idzi izi tinongoenda tichinoona mango tichitema tichiona mango tichitema tichiona mango tichitema endai munotema muti wemuorenji tinongosvika toti muorenji kauti ko tikasvika riri season risina michero. Hallelujah. When it's not in season, hausi lemon, hausi orange, hausi mango. Saka chinowika mango chi. Is it the season or not? Muso bata chili is only the season yechi. Kokana isi season. Jehovah ngawarumbitswe. Ndiko remember ndiri mwana mudiki ndofunga ndiri primary. Ndakambotora matracks ababa wangu. Ndikaona bani yangu yakanyorwa na AJ Thompson. Achiti the difference between sin and sins. I was a very young boy. But mwari wakatondidzira tsitsi kutozviona kuti zvakatondimekera sense. At that time I was very young, but zvakutogara mandiri kusvika izvinei. Achitaura kuti the difference between sin and sins. Because I'm going to talk to you today about the difference between sin and sins. Some of you will think the difference between sin and sins is singular and plural. No, it's not. Because it is the sin in you that makes you commit sins. The sins that you commit are a subject of the sin in you. And when Jesus' blood comes, it deals with the sin, not the sins. Hallelujah. Saka David akuchema kuna Mwari kuti no man. So ndazvinzwisisa iyi. Makore esaenda ifamba chinzi munhu akarurama inini. Mukatouraya Sauro muchiti inini ndini mutsvene. Vanhu vese vachiti ndiri right. But pane chachiri mandiri chakavanzika. Hallelujah. Tarirai ndakaberekwa muzvakaipa. Mai vangu vakandigamuchira muchi. Akuadresa pane problem manje. Kuti diabolosi paakaenda kuna Adam na Eve ndo pakaita problem ipapo. And the problem yakaronga generation kusvika nekatiriwo. Hallelujah. Vamwe vachangonetsekana nekuti muchero. Ivo amuziva kuti chivi chakabatwa naAdam naEve chachiri chekusateerera Mwari. Zvasina basa kuti vakazodya muchero kana kudii. The point yekuti vakangoudzwa nemumwe munhu asiri Mwari vakazvibvuma vakamushira. Ndo pakatanga chiripa. Eve akazotora akamhedurira murume wake akazoti yato imwe nyaya iyi. Chachato chivi chechitu. Chekutanga chivi ndechekuti munhu akauya akati Mwari akati chii? But inini ndiri kuti chakati. Iwo tanga kufunga kuti but uyu anenge akangwara kupfuura Mwari. Uyu zvaakutaura zvinenge zvine sense. Hallelujah. Unonyatsoziva iwewe kuti shoko raMwari rinoti chakati. But kunouya mumwe munhu wokutaurira zvimwe zvinhu zvaunonyatsoziva kuti zvinopesana neshoko raMwari. And you go with that. Nekuti Mwari hausi kumuona. Asi iye uri kumuona.
Right now there are millions and millions of people who are going lost because of people they see. Because they cannot see God. There are things that we say because of people we see and we cannot see God. There are things that we do because of people we see and we cannot see God. And because you cannot see God, you think those people have more power over God. The fact that you kuona munhu usingaone Mwari doesn't mean kuti munhu ane simba kupfuura Mwari. Jehovah Mwari ane simba kupfuura zvinoonekwa nezvisingaonekwe. Hallelujah. Chiro pafanzo kusinzwisisa izvozvo. Vana veIsraeri vakati Jehovah aonekwe. Tinoda Mwari anoonekwa isusu. Tinoda Mwari anoonekwa. Ukuthi patinenge tiri tese tinenge tichimuona. Tikaita musodzi tinonyatsodontedzera musodzi pamakumbo ake. Tikafara tikaita tumari twatinenge taita tikanoraura hove touya tonoti haleluya. Havana kuziva kuti Mwari ane simba kupfuura chavanoona. Vakatanga kuumba, vakaumba mhuru. Haleluya. Vakaumba mhuru yeni. Iyo gold ine problem. Tinoda kurarama Mwari muupenyu muno. Ende kurarama tinoda gold, but iyo gold ine problem. Sometimes kuwanika kwegold kuswedera pakurasika. Because vanhu vadai vasina gold vakadai vasina kuvaka mhuru. Vanyi vakanei. God enables you sometimes. Kurasika. Ndimwari vari kudara ndisini. Kanzina Aaron hoya itunzai. Iye Aaron akutadza kutya uyo asingaoneki. Akutya vanooneka. Kune zvinhu zvatinotaura pachaunga because tiri kutya vatiri kuona tikanganwa kuti tisingaoni ane simba kupfuura ivavo. Hey. Katityei Mwari. Katityei Mwari. Akasvika akapedzisira vanzi naMwari, ndozvamaita izvi. Matadza neiko kungotarisa mudenga. Because dai matarisa mudenga mungadai muona kuti zuva riri kukurovai. Nokuti pane gore riri pamusoro penyu. Matadza neiko kutarisa mudenga. Dai matarisa mudenga mungadai maona kuti uyo nyangwe tati haoneke but gore iri ndiye. Vamweni mukutadza kutarisa mudenga. Because dai matarisa mudenga mungadai maona zviri kuitwa in the spirit realm. Ndakakutadzirai inini iye mimoka. Ndakaita chinhu chakaipa pamberi penyu kuti munzi makarurama pakutaura kwenyu, mune simba, muve musina mhosva pakutonga kwenyu. Jehovha havana mhosva. Kana vakuzoranga zvavo, kana vakuzotonga zvavo, havana mhosva. Haleluya. Tine zvimwe zvinhu zvatinoita isusu. Topedzisira takutuka Mwari. Mwari andiseka. Mwari andirasa. Mwari andisiya. Mwari andiregedzera. Check your record. Check your record. Nokuti ivo havabve panzvimbo. Zuro nhasi nekusingaperi. Isu ndisi tinobva. Hanzi ndekuti imi muve musina mhosva pakutonga kwenyu. We cannot fault him. Everything that befalls us is due to us, is because of us. Hakuna chavakakanganisa Mwari. Hakuna. Sevarume vaviri vaive. Umwe akataura kuti hayi kana uri mwana waMwari bvaruka. Simuka kana nesuwo tibatsira tisi mafesa ako. Tibatsire uri mwana tone simba racho. Uye akati iwe. Hana mhosva muno. Isusuwo futi tine zvatakabata. Ndozvatisvitsa panapa. Hana mhosva muno. Ndikutoratidzwa futi kuti kana uchitenda ukanzwisisa kuti Mwari hana mhosva. Ane mhosva ndini. Uye ndiri kuona chimwe chinhu chakahwanda pakuona chekuti sometimes unogona kusvika pakuregererwa mhosva yako naMwari but still pay for the punishment. So when the punishment comes, ivo vakarurama. Iva nemoyo wokugamuchira. Haleluya. Utakambovharirwa ukaisa. Asi zvinoda moyo wokunzwisisa kuti kuvharirwa kwandaitwa ukuka hakuna kuya kwega. Ko ndine zvandakaita. Ndine zvandakaita.
Utosvika pakuti aiwa imi vakarurama. Zviri kurwadza asi vakarurama. Uye hamuna mhosva pakutonga kwenyu. Kundisvitsa pamandisvitsa uko hamuna mhosva kanyi. Mhosva iri kwandiri. Hallelujah. Amen. Ndozvakamunakamisa murumono. Hanzi anga akazara ropa raiyerera zvichida pamurara nama nepamuromo achikwatanura nemalipsi achiti nhasi chava newe kuparadhasi. Haleluya. Chinoda kunzwisisa kuti mhosva yangu ndakaipara zvishuwa ende ndinofanira kutongerwa mhosva yangu uye ndikaitongerwa futi vakarurama. Haleluya. Rimwe mharidzo yekuparidzirwa vanhu vari kukanganiswa nekuti vari kuudzwa unzi uyu ndiMwari anonunura. Kana vaisadzeki naMesheki naAbhedhinego Mwari wako vari kuparidzirwa Mwari wokuti moto kana uripo anogona kungonaisa mvura moto wodzima. Kana moto uripo Mwari iye anogona kuita Nebhukadhineza achinje mwoyo wake oti aiwa alright ndazviona kuti vakasimba varoma chivaregererai. Zvinoda mwoyo wekuti he sits on the throne. No matter maendero aita upenyu hwangu, ndichienda kubasa ndisingaende kubasa, he sits on the throne. Ndiine motikari ndisina motikari, he sits on the throne. Ndiine chingwa ndisina chingwa, he sits on the throne. Ndiine chikafu ndisina chikafu, he sits on the throne. Ndichifarirwa nevanhu ndisingafarirwe nevanhu, he sits on the throne. Whether it's good fortune or bad fortune, he sits on the throne. Nebhukadhineza achiunza vanhu vake kundisunga, he still sits on the throne. Nebhukadhineza achiti kangai mumoto munhu uyu ndisina mhosva, but he still sits on the throne. Hallelujah. Shadrach naMesheki naAbhedhinego vakamutarisa Nebhukadhineza vakati mambo ndoda kuti muzive chinhu ichi. Zvichida munogona kutadza kunzwisisa zviri kuitika panapa. Mwari uyu tiri kumutenda ende tinovimba naye 100%. Musafunga kuti tiri kumutenda kuti adzime moto wenyu. Musafunga kuti tiri kumutenda kuti achararamisa upenyu hwedu kuti mangwana tive vapenyu. Nyangwe tikafa nhasi ndiMwari, he still sits on the throne. Hanzi pane faith, then pane surrender. Faith iri easy. Because faith inotaura chakanaka. Faith inotaura outcome. But surrender is a different issue. Hallelujah. Surrender is a different issue. Yekuti unoti azvichisina basa. Asi ndinoziva kuti ndiMwari. He sits on the throne. Vachitorwa vakomana, vachikandwa mumoto, vachitoona moto uri kuramba uchiwedzera. Hallelujah. Handi moto wakatanga wanzi ngauwedzerwe 7-fold. Hanzi kune vamwe vaisvika padhuze kuti vavakande vaitsva. Wati wakandwa mukati. Pane surrender inodiwa yekutoziva kuti ndakupinda mumoto, but he still sits on the throne. Izvozvo vanhu vakauya kati Jesu unomuda here tokuuraya. Wotoziva kuti Jesu handisi kumunamatira kuti sodhiri isandicheke. Ndiri kunamata Jesu kuti nyangwe sodhiri ikandicheka, he still sits on the throne. Kusvika kwakupedzisira chaiko ndo surrender yakaita Jesu Kristu pamuchinjikwa, because haana kumirira kuti kuye 10,000 angels. Hallelujah. Asi kutoziva kuti inini ndinorasira upenyu hwangu. Hallelujah. Father, I commit my spirit in your hands. Chauya. Ndokunamata Mwari. Waziva hako chokwadi chaishe Jesu Kristu. Woti ndakuzvirovedzera pachokwadi chaJesu Kristu. Whether it benefits me or it doesn't benefit me, because vanhu vepanyika vanoti kutsvaga the will of God, but inonzi the will of God chete kana ichikupa flat screen. Inonzi the will of God chete kana ichikupa promotion. Inonzi the will of God chete kana zvinhu ko kana zvichizopesana nezvawada. Ko kana ndichida kuenda kuUK asingade kuti ndiende kuUK. Unofanira kusvika panguva yekunzwisisa kuti the will of God is the will of God and it has nothing to do with you. Kana zvazoitiko kuti the will of God yaenderanawo nezvauri kudawo, iye tinofanira kutofanana naye kutosvika papoint yekuti the will of God ive the will of us. Because tinofanira kufa kaizvo.
Hallelujah. Tarirai. Munoda zvokwadi pamwoyo. Munoda kundidzidzisa uchenjeri. Mukati makawanda. Hallelujah. Vane uchenjeri hwavanokupa pakawanda. Pasina umwe aripo muri mega achidonhedzera managets so. Vanhu vozokubva vachitaura chati akazvinzwa kupiko munhu. Vamwe vanoti unonyeba iwewe. Chakapotaurwa kupiko izvozvo. Havazivi izvi. Amen. Anokudonhedzera. Uri pakawanda, uri pako wega. Hallelujah. Pamwe uri kudhiraivha zvako ndipa mageti vari kuenda kubasa. Vari vega muroad. Vamwe vachitukana muroad neroad rage. Ivo vari kukudonhedzera. Hallelujah. Pamwe uri kushawa zvako uri kutogeza. Pezira kunokerwa kunzi tete magarisa kani magarisa. Havasi kuziva kuti utodonhedzerwa. Wisdom. Hallelujah. Pakawanda. Rimwe vhesi rinobva rataura kuti hanzi ndakakupai uchenjeri nekuti uchenjeri unounza kukuponesa. Hallelujah. So when God talks about wisdom, he's not talking about wisdom yekuti ukagara pasi nevanhu ugotamba tsoro ugovadya tsoro kana wakuti draft ugowata gogo ugowata vari kutaura wisdom inokusvisa paruponeso rwokuendesa kudenga. Hallelujah. Nekuti kutya Jehovha ndiko kutanga kwezivo. Hallelujah. Nekuti chakungati wisdom iwe ungoita Solomon woita wisdom yekuziva kuti kana ndaenda kumabhebhi ndotaura kuti chii kuti kana ndaine 700,000 nandaita ne300 concubines nandarowa 1,000. Hallelujah. Ngofunga kuti wisdom yokuti ndoita mabusiness 20 ndoita mabusiness 30 ndoita mazisits on 40-50 different boards. Ndokurasika wakaita vanakomana yavari vakafunga kuti ndiyo wisdom. Ezvinezvi kuna anonzi prophet chii ndakangana zita rake. Prophet Passion Java. Wakuti ane mazimba anotyisa nekuti driveway yake inenge ichita kunge road kudai. Anenge akapaka pana pane Maserati, pana pane Bentley, pana pane Aston Martin, pana pane Lamborghini, anenge achitora video achitenderera achienda from car to car achitaura man of God full of wisdom. Ndosaka ndichita mari. Vakafunga kuti wisdom ndezvepano pasi. Hallelujah. Amen. Havazivi kuti wisdom ndiyo yanga ina Lazaro. Yes. Achigara akari pasi petafura yaMidas. Hallelujah. Andifunga kuti vaenzi vaimuona ari pasi petafura. Wisdom. Wisdom is calling out right now. Yes. Wisdom is calling out. Iriko vesi mnoda. To wisdom is calling out. Hallelujah. Akazoonekwa hapa chipfuva chababa Abraham. Do wisdom hiyo. Uzopesa ukuthi tikukumbira kana kadonwe zvako kadonwe chete kadonwe. Wisdom. Yes. So ishe apa David angazarurirwa kuti ndinokwanisa kupiwa wisdom. Because it's only the wisdom that will bring revelation. And it's only the revelation that will bring salvation. Yes. Hallelujah. Amen. Because salvation yake ni pakavanzika ka. Amen. Denge isina kuvanzika vaitadza kuiwana vana Queen Elizabeth. Vana Pope John Paul vaitadza kuiwana. Vana Prince William. Nana Prince Charles. Nana Diana kuti nyika yese yaimuda. Vaitadza kuiwana vana Mugabe. Hallelujah. Nemari dzavainadzo vana Chiwenga nana Munangagwa. Hallelujah. So what we are saying is there is a wisdom of God, and only that wisdom can bring you revelation, and only that revelation can bring you salvation. Ungalenda ku church 60 years agotadza kupona. Ndopaunozwa kuti mufundisi aiparidza iye akasingaite aiparidza iye but akazofa but mafiro ake ukamva mafiro ake utozwa ndiyani kana akazonziwa nyashana Mwari but hey firo yakadai handikungoti munhu akadaitenga. Wisdom hiyo inodiwa hiyo. And you know the seven spirits of God. Imwe yacho is the spirit of wisdom. The spirit of wisdom. Yokuti inenge kuti apa pasiya. I wisdom hiyo. Izvi siyana nazvo izvi. It's not for kings, Lumio. Lumio mwanangu Lumio, siyana nazvo. That's wisdom. Hallelujah. Inodonhedzerwa.
Hallelujah. Ndinatsei neiso ndiwe akanaka. Ndishambidzei ndichene kupfuura mazaya echando. Iripo vhesi inotaura kuti nyangwe zvivi zvako zvakachikwa seropa ndichakuchenesa kupfuura mazaya echando. Hallelujah. Saka zvinongopindirana. Vhangeri racho ndiro rimwe chete, richibva uku richienda uku, richibva uku richienda uku. Kungoti kusaziva hedu kwedu isusu sevanakomana vevanhu, kuti tinofunga tikaverenga chapter iyi yakamira yega. Vangozopedzisira kutaura zvisiri izvo because havana imwe chapter yavanoziva, vangoziva iyoyo chete. Vozopedzisira kuti Pauro chaiye aireurura zviri pamberi pekereke, achitaura kuti handisani ndachibata, ndinongoedzawo, chese tinongoedza, tiri vanhu venyama. Vopedzisira mufundisi akuudza vanhu vekereke kuti tiri vanhu venyama, chese tinongoedza. Kana Pauro anga asina kuchibata, kweni ndinozovawo hani, handina kuchibata, saka chese hatina kuchibata, kuva handei kubhofuka. Handei tinotamba bhora. Tiri kuitei kana tisina kuchibata. Tiri kuitei. Kotapedzerei mari dzekombi. Tadii kungoenda hedu kufishing. Toenda kumaklabu mamwe. Paul anotonyatsotaura kuti tichigere hatisati tava kuonana chiso nechiso. Hallelujah. Tichasvika pakubwinya patichapfekedzwa muviri wekudenga. Hallelujah. Unotitendera kuti Jesu kana akamira apa indomira apa tinotarisana face to face. Ezvo kana tichimuona tinomuona pachionioni. Hallelujah. Ndipo paitaura kubwinya ikoko kunouya kana apa kwaari kuti handisati ndachibata, handisati ndava transformed, handisati ndasvika mumuviri wekudenga, handisati ndasvika ipapo, handisati ndachibata, ndinochibata pakufa. Paul angasingoreurura zviri kuti ndinobata zviri. Otherwise aiparidzirei. Kaenda munocheneswa, ozodzoka acheneswa. Taneta nevafundisi vari muzviri vanomira pamberi pedu vachida kuparidza, vachitaura kuti havanzwe kuna Mwari, saka vari kutifuridzira chii? Because kana uri mufundisi uchiparidza, uri kufuridza mweya. Munhu kana achitaura ari kufuridza mweya. Hallelujah. Handisiri ndadaro ndiJehovha. Aisumuka mwanakomana wekuGathi, ainzi anga akareba zvisati zvamboonekwa, anga aine zimuviri rakakura kupfuura miviri yevamwe vese takamboiparidza panapa. Ndichiti aisumuka achifuridza mweya yakaipa, achitaura, because dai chachiri kuti nyaya yechallenge chete, challenge takainzwa kare. Hallelujah. Challenge inotaurwa ka1. Ino vana vangu vanoziva ndikavati dead vane band zvatokwana. Inodzongorerwei kuti dead vane band. Hanzi akaita mwedzi achisumuka achiti masikati, makuseni, manheru, aisumuka achidzokororazve, odzokera, odzokazve, odzokororazve. Kova pasina kumunzwa. Kokune masoja mamwe akazvarwa akazouya angasina mbonzwa challenge nezuwere. Kove manheru apasina kunzwa challenge masikati. Asi aivafuridzira mweya. Hallelujah. He was subduing them in the spirit. Hallelujah. Achitaura paari kutaura paari kufuridzira madhimoni ake nemweya yakaipa yake. Zvinonzi paaitaura vaibatwa nekutya. Amen. Zvichireva kuti pese paaisumuka aiwedzera bondage. Chadaro vamwe tichiramba tichidzokera kuvanhu vari kuwedzera bondage kwatiri. Cut yourself from them. Hallelujah. Unoramba uchiwedzerwa bondage. Waenda kuna madzibaba nhasi, madzibaba pavari kukuisa maoko pamusoro, vari kuisa zvavari kuisa. Wodzokera futi masikati, vari kuwedzera zvimwe. Wodzokera futi, vari kuwedzera zvimwe. Woenda futi, vari kuwedzera. Paunosvika 2 weeks namadzibaba hameno hauchabatiki. Bondage yawese. Zvaida mwana akazodzwa. Kari kamwana kadiki zvako. Kakati hey, pepukai mwana, hamusi kuona here zviri kuitika. Hamusi kuona here zviri kuitika. Pakati iwe kwiwe hauvhunduke ukaita sei kwiwe. Kwiwe uri munhu akaita sei. Ukutaura zvakadaro asi zviri kwezvi. Hallelujah. Zadzwa nemweya waMwari ugotaura kusvika vanhu vavo kuti ino zvinobva kupiko izvizvi. Hallelujah. Amen. Ende futi muzive kuti David haana kuenda kunorwa naye. He was subduing them in the spirit achitaura. Iyewo David manje akazvinzwisisa. Ndobva asumuka ndobva ati ndoya uri kuita iyi. Manje mumweya ndinomugonawo futi. Ndobva iye atanga manje. Hallelujah. Yes. Ndichapa musoro wako kushiri. Imbwa dzichadya ropa rako.
chichichi ukuya wakadai so mweya yako ndikuiona but ndikureza standard wauya neropa rakadai so but ndikuya neropa rajesu. Hallelujah. Amen. Eka muri kuya nezvifambo zvenyu, muri kuya nevaroyi venyu, muri kuya muchideketera nehari dzenyu, muri kuya nengoma dzenyu, muri kuya nemashavi nemasvikiro enyu, ini ndiri kuya najesu kristu. Hallelujah. Utoona kuti apa toyambuka. Topedzera kutora karekeni zvako karekeni. Kwema muona kuti munhu anga achatongofa chete uyu. Hazvinei nekuti rekeni. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ndinatsei neisopi. Ndive akanaka. Ndishambidzei. Ndichene kupfuura mazaya echana. Ishe vanogona kukuwacha. Ise vanhu vanogona kukuwacha. Hembe yakasviba yekuti inonzi ngairaswe zvayo. Pouya amai vati kurei. Woti munorasireiko hembe? Hamuzivi here kuti ndipei moni. Wotora zvavo bhavhu ravo remazengi. Wotora perfection soap yavo. Woti ngaita ndiyamboiswa pazuva. Hallelujah. Yowachwa yoburiswa wona yati mpe. Kutoshamisika kuti kuhembe iya iyi zvatange takuda kuirasa. Vamwe vakamboti ngaitwe chikorobho. Hallelujah. Zvichidaro vamwe vangu vakunzi uitwe chikorobho mudikani. Unowachwa. Hallelujah. Verse 8. Ninzwisei mufaro. Ndive moyo mucheni. Kuti mapfupa amakavhuna afare. Hallelujah. Yadzoka secret iya yataimbotaura musi uya. Joy. Hallelujah. There is a joy that comes from the Spirit of God. Paunoponeswa unobva kufara. Hallelujah. Pane mufaro wauinawo so waunofanira kuhwanda nawo. Hallelujah. Wokuti kana vanhu vakauya vakakuronya vakakuramba makaita sei mufaro iwo haubude. Hallelujah. As long as you have that joy uri born. Hallelujah. Musi waunodzokera muzvii, one of the first indicators kamufarika kukanenda. Ndipo unoona munhu anonzi gamba havhunduki akutanga kuni akutya because that joy is not there anymore. Hallelujah. Ndinzwisei mufaro ndive moyo muchena. Kuti mapfupa amavhuna afa. Zvikurati David akatooneswa kuti ukaona munhu asina mufaro moyo hauna kuchena. Hallelujah. Uye moyo hauchene pasina mufaro. Amen. Hallelujah. Vanzirai zvivi zvangu chisocheni. Dzimai zvakaipa zvangu zvose. Amen. Tabotaura nyaya yeropa raJesu. I think maybe 4 or 5 times ndakamboparidza nekuda kwetrophy apple. Ndichiti tiri vana vadiki taenda kushowground. Ndichichemera matrophy apple. Vabereki votambudzika kuti ko vana ava vakaita sei. Vakapindwa neko vana. Inga muti wemaapple tinawo kumba wani. Hallelujah. Amen. Hamuzivi here kuti ringori apple rakangofukidzwa. Hallelujah. Mwana haone izvozvo. Haatozivi kuti iapple. Iye chaari kuona chiri kunze chete. Hallelujah. Amen. Zvinoita Jehovha kana vachiona isusu. Havachatarise kuona Tafadzwa Raymond nezvivi zvake. Asi vari kuona ropa raJesu rakamufukidza. Hallelujah. Ivo chavanotarisa wakaibota vati koimamuonere munhu uyu hamuchamuzivi here ndiye kudai so ndiye kuita chakati jeuri Mwari vati haiwa ndikuona trophy apple. Hallelujah. Vamoti haana kufanira mani. Haana angambofanira sei. Hamuzivi here ndiye kudai. Hallelujah. Amen. Havanzwisisi trophy apple. Sikai mukati mangu moyo wakachena Mwari. Vandudzai mukati mangu mweya wekururama. Hallelujah. Pane secret papo. Mweya waMwari unovandudzwa. Yes. Mweya waMwari unovandudzwa pamunhu. There is a different measure of the Holy Spirit. Yes. Tutotanga uzvinzwona sezvinotitaura nekudai. Amen. There is a measure of the Holy Spirit that convicts you to tendeuke. Hallelujah. Amen. There is a measure of the Holy Spirit that dwells in you pakuberekwa kutsvaka. Kweko kuberekwa kuitwa sei? Kanti there is a living being.
takati makorokotoka kuti ashabereka nekuti avapo taigoti aberekwa yasati avapo zvikurati pane mweya wongosimo wamo unotanga kunzi waberekwa kutsvaka. Murume ane 65 years asi matenga achiona kamwana kane 1 year. Haleluya. Kachiti tada kwanzi pangai mukaka. Haleluya. Unogona wakakura hako mumu kuti uchiri kamwana kanofana kupanga mukaka. Tongokuparidzira rudo rwaJesu. Tombomira kutaura zvimwe zvakawanda wanda. Chingotaura chete chikubabadzira rudo rwaJesu. Haleluya. Vari kukanganisa nekusaziva. Kamwana kari kuti tada kanofana kupanga mukaka. Kutanga kunzi mabhonzo. Haleluya. Kutanga kurohwa nemabhonzo kodzikwa kofa. Haleluya. Ndivana Peter wavo vanobudisa munondo vachicheka nzeve yemunhu. Haleluya. Kamwana kachipiwa mukaka kachikura kusvika ndakambotaura pane sevhisi yandakamboparidza ndikati mwana kana achitanga kudzidzira kufamba tinoungana chiombera kachiti 1 2 koti D. Haleluya. Koti 1 2 3 4 koti D. Tombera koti ye kosumuka futi. Haleluya. Kachiwa kachimuka kachiwa kachimuka nekuti kamwanazve. Yes. Kachiri kamwanazve. Ko ndikazoonekwa ini munhu ane 40 years ndichiti 1 2 3 4 D 1 2 3 4 D hatingadedze madhoktera asi toramba tichidzokera kuvafundisi vanenge vachitudza kuti tinogona kuti 1 2 3 toti tada. My people perish because of lack of knowledge. My people perish because of aka kamwana aka akasi munhu here. Mai vako vakakaona kachita 3 steps kachidonha vaite proud of kamwana here aka. Vanokatsamwira here kamwana aka. Haleluya. Kune vanhu vari pastage yekuti Jehovha havatsamwiri vakakanganisa. Kumunhu akatendoka last week zve. Kwaiwe unogona kuzoenzana nemunhu akatendoka last week sei? Munhu aberekwa kutsva nezuro woda kuenzana naye sei? Haleluya. Regai kundirasha pamberi penyu. Musabvisa mweya wenyu mutsvene kwandiri. Haleluya. Tambotaura nyaya yemweya mutsvene kuti ibve kubvira pakutendoka kwayo. Kuna vamwe vafundisi vanozvibhabhadzira achiti ndakapenga inini ndinotendeutsa vanhu. Inini ndikangosvika vanhu vanotendeuka. Hakuna munhu anotendeutsa munhu mudikani. Mweya waMwari. Yes. Mweya mutsvene waMwari ndiwo unokonvicta vanhu. Chaungangotaura ndechekuti mweya uri kushanda pandiri. Ndikaparidza vanhu vari kutendeuka. NdiMwari. Ndosaka tizotenda Mwari. Haleluya. Amen. Ko taigova kana tirisu tinotendeutsa. Haleluya. Amen. So mweya iwoyo unotanga kukunama wotendeuka wovandudzwa pakuberekwa kutsva. Haleluya. Ndiwo mweya iwoyo unenge uchibata conscience yako. Haleluya. Pane kunozosvika pakunzi kuombekwa kwamasimba emweya mutsvene. Ndiwo mweya mutsvene umwe chete iwoyo. But remember uyo aombekwa nemasimba emweya mutsvene hasi palevel yeuyu atendeuka kana uyo aberekwa kutsva. Haleluya. Ndakanzwa vazhinji vachita nharo nenyaya iyoyo ndikutozarukirwa izvezvi kuti ndinzwisise kuti kuva ndaiti the spirit of God yakamira seiko, because tinotaura the spirit of God convicts, but tinotaura kuti conscience yako inofanira kuti spirit of God tells you this is sin, this is not sin. So how does the spirit of God tell you this is sin when you haven't received baptism of the Holy Spirit? Eish. Amen. Rumbidzwa iJehovha. Amen. Rumbidzwa itenzi. Saka kutosiyana kwemadimension. Haleluya. Kuti zvosvika kuti uyo akabhabhatidzwa nemweya mutsvene waMwari, kuna uyo anozouwirwa nemweya mutsvene une anointing yeministry. Zvakatosiyana. Elisha anga ari munhu waMwari. Elisha aifamba achiita basa raMwari. Elisha aifamba nemweya waMwari. But mweya waMwari wakakorosa nayo Jorodhani wakasiyana nemweya wakakorosa nayo Jorodhani akudzoka. Haleluya. Amen.
The spirit of wisdom that brings revelation and salvation. Unokuzarurira utoona eya ndozvamaireva kainenge yakuzonzi double portion because yaimwe dimension kai zvatosiyana. Tenzi makanaka, regai kundirasha pamberi penyu, musabvisa mweya wenyu mutsvene kwandiri. Because pasvika David apa panonzi pa4-way stop i-crossroads. Inini ndakambonamata ndikati Mwari tiratidze kune munamato uripo wekuti kune chivi chinobatwa nemunhu chisina kuipa. Nyasonzwisai zvandiri kureva because mumwe anotadza kunzwisisa akazomisquota. Kune chivi chisina kuipa. Chivi ichocho chivi chatenderwa naMwari kukuratidza pauri. Hallelujah. Handitambotaura kuti zvivi zvinoitwa nemunhu asina kuberekwa kusva zvakamira so. Zvivi zvinoitwa nemunhu asina kutsveneswa pasi pemwoyo zvakamira so. Saka kune chivi chekuti Jehovha anokuitisa chivi chekuti uone kuti hauna kuberekwa kutsva. Chekuti kana chikaitika kwauri pfugama unamata ukumbira kuberekwa kutsva. Hallelujah. Kune chivi zvakare chinoitika chekuratidza kuti waberekwa kutsva but hauna kudzurwa bvudzi wechivi. Sezvakaitika pana David. David anga ari munhu waMwari. David dai anga afa before Bathsheba aenda kudenga. But Mwari vakamuratidza kuti ndoda kuendesa pane imwe dimension yausiri. Hongu wakaberekwa kutsva but ndoda kuti udzurwe bvudzi wechivi. Saka akaitiswa ichi kuti Mwari vavhumbunure kuti kune chimwe chaunofanira kutsvaga. Hallelujah. Sezvatakataura pana Job tikati Job anga ari mutsvene. Hallelujah. Dai Job akafa aenda kudenga but Job Mwari aida kumusumudza kubva padimension yaanga ari kumenesa pane imwe dimension. Hallelujah. Job anga asina kuzadzwa nemweya mutsvene waMwari. Hallelujah. Ndosaka Mwari akazotanga kudzidzisa nekuda kwaLeviathan. Dai tatine nguva taivhura kuna Job muzwe Mwari vachitsanangura nekuda kwaLeviathan. Hallelujah. Mwari achitsanangura kuti kune vanhu vari kufamba panyika pano vachifunga kuti vane mweya mutsvene waMwari usiku mweya mutsvene waMwari. Hallelujah. Leviathan anoita kunge mweya waMwari. Leviathan chinenge chidragoni kunge chigarwe kunge chinyoka hachinzwisisike chimhuri chacho. Asi tinoziva kuti shoko raMwari kana chitaura nezvenyoka nedragoni rikurerekera kuna diabhorosi. Chimuka ichocho chinonzi achiite. Hallelujah. Chinotyisa. Hallelujah. Chinonzi hakuna chine simba kuchipfuura. Vamwe vakafunga kuti vari kuenda kunoraura vachinoraura vakachibata chikadimbura chirauro. Zvirimo mushoko raMwari. Hallelujah. Ichocho chinonzi chine mascales anobatana. Kana akabatana anobatana anoita watertight yekuti mvura haipindi. Kana mhepo haipindi. Hallelujah. Hey, namatirai Mwari kuti pasapinde mweya waLeviathan mukereke yenyu. Because mweya waLeviathan chimwe chinhu chaunoita ndokudzima mweya waMwari. Pamunenge makuti mabatwa nemweya waMwari pepe, mweya waMwari wakutanga kubata mukereke, Leviathan anosumuka ubati ho. Takupedza nguva. Hallelujah. It chokes the spirit of God. Because hapana kana mhepo inopinda. Mascales aLeviathan anonzi kana pfumo haripindipo. Hallelujah. Otaurirwa kuti Job zonzi Leviathan anoshama achibuditsa hutsi mumhuno nemuromo. Hallelujah. Shoko raMwari rinotaura kuti kana mavaka tabernacle yangu muprista anopinda achipisira. Hallelujah. Anopisira zvinonhuhwira zvinosvika kuna Mwari zvichigamuchirwa naMwari. Asi kana tichizviona isi sevanhu nemaziso enyama tinoona huri hutsi huri kuenda mudenga. Asi Leviathan kana achidwa anobuditsa hutsi hunoenda mudenga. Hallelujah. Zvinoda mweya waMwari kuti unzwisise kuti hutsi uyu hutsi hwechipiriso hwabva kumuprista here kana kuti hutsi hwaLeviathan. Hallelujah. Hutsi hwaLeviathan here kana kuti ndiwe muprista. Ndimwari vari kuzvitaura, ndambopurana mutaure nezvazvo. Hallelujah. Hanzi Leviathan anobuditsa hutsi huchisumuka hutsi hwake. Zvikanzi Leviathan akagumuka anogona kubhoilisa mugungwa. Hallelujah. Ari pasi pegungwa munogona mabubbles. Mweya waLeviathan kana wadzika midzi mumwoyo anogumuka akafashaira mumwoyo. Kugumuka kuita mabubbles mumwoyo. Hallelujah. Pane mumwe munhu kuti anenge ari paboiling point akanyara kuti
kubhoilisa kudhara atofashaira munhu ari patipping point ipapo. Hamuri kutoziva kuti munhu ari patipping point kuzongomuguma chete kudai. Lavhete ndozvaidzidziswa naMwari. Tinofanira kugamuchira mweya mutsvene waMwari iwe Job. Wongo wakarurama but hauna mweya mutsvene. Chenjera kuti uchatongwa naLavhete. Wofunga kuti une mweya waMwari. Iye ari Lavhete. Hallelujah. Zvikanzi naMwari asi nyangwe pasina nesimba rekumudhonza. Ini Jehovha mupenyu. Hallelujah. Diabhorosi anogona kudhonzwa naJehovha mupenyu. Hallelujah. Varikwari kuenda kumakirika ari kutongwa naLavhete. Vamwe vari kudonhedzerwa gold pamusiri. Vamwe vari kupiwa vana ve3 days. Vamwe vanoitirwa minani. Vamwe vachitoporeswa kurapa. Vamwe vachiitirwa minamato. Vamwe vachiudzwa zvinouya. Vamwe vachiudzwa zvavakaita last week. But munoziva kupusa kunoita munhu. What good is it for someone to tell me what I did last week? What good is it for someone to tell me what's happening tomorrow? Kana asingatadzise kuni, kana asingagona kundibatsira kuenda kudenga. Zvinondibatsirei? Unogona kuzwa upenyu hwako hwese kubvira pawakatangira kusvika paunopedze pawakaperera. But kana usingaendi kudenga zvinobetserei? Hallelujah. Amen. Mweya waLavhete. Kwakuine Holy Spirit nasi. Manifestation nasi kwakapenga kani. Taita all night. Lavhete. Zara utsi. Zara utsi. Hallelujah. Zvinoda mweya waMwari kunzwisisa. Tichamhanyira kuti mweya waMwari iwe usiri mweya waMwari. Hallelujah. Regai kundirasha pamberi penyu. Musabvisa mweya wenyu mutsvene pandiri. Nekuti vakabvisa mweya mutsvene wavo chii chinosara? Ndokunouya ka7 imo. Ndokunouya naLavhete ndouya ogara. Motanga kufunctiona muchifunga kuti muchiri right. Usara Sauro achiri kutonga but haachaziva kuti Sauro weumwe Sauro wekuprofita. Sauro akupedzira akuenda kun'anga. Sauro akupedzira akuenda ku tens. Tibatsirei Jehovha. Hallelujah. Zvinoita Mwari manje. Zvinoita Mwari. Mwari ane matricks anoita. Kana give up on you, anokusaidzira. Hallelujah. And haangokusaidziri chete. Mwari anogona kutokupa masaini ekukuwedzera kurasika kwako. Iwo Jehovha mupenyu anokutumira mweya. There are 2 scriptures that talk about it. Hallelujah. Ekuti iwo Jehovha Mwari anokutumira mweya wekurasisa. Hallelujah. Sezvakaita mambo achiti ndinonokunda here. Vaprofita vakauya vakati mambo naJehovha mukuru naJehovha mupenyu munonokunda. Kukauya ainzani Zedekia akagadzira nenyanga akaita achitunga nenyanga akati mukuona kutunga kwanu kuita nenyanga ndozvakuchaita mweya wangu wabva kubva pachigaro chaMwari. Hallelujah. Chinotyisa zvinhu izvi. Chenjerai kuti kunogona kukumbirirwa nemweya unenge watonzi naMwari ndotumaniko. Ndotumaniko ndikushaya nenyengera munhu uyu mani. Koita mweya unoti mirai ndiende inini nenyanga dzangu. Ugokuudza kuti kutunga kuri kuita nyanga uku ndokutunga kwauchaita. Saka zvinoda kutendeka pana Mwari kuti Mwari vasanete newe. Mwari vasabvise mweya wavo pauri. Nekuti kana Mwari vakasabvisa mweya wavo pauri, zvichida nyange ukambotaika Mwari vanoramba vachikudzosa. Ndakambotaura ndati kutadza kuri pautatu. Kune kutadza pakuita, kune kutadza pakureva, kune kutadza pakufunga. Hallelujah. Unogona kunzwirwa ngoni pamwe chiri pakufunga chete. Usati wasvika pakuita kana pakureva. Wozidzora. Last week ndakaparidza ndikati ndichitaura nyaya yekuti zvisunge. Kati patati vana vadiki vaigona kurohwa kana ukaona mwana achirohwa achichema asati anyasorohwa. Mwana anyasorohwa chaiye anyasorohwa achemi anongoti wadziwa hako but ngoti usashamise muromo wako kutaura zvinokutukisa naMwari. Dzimwe nguva unogona kuona zviri negative. Usataure. Amai vaona mukadzi vaona murume wenyu ari kukanganisa. Don't speak negatively into his life. Baba maona mukadzi wenyu, don't speak negatively into her life.
Tinotoita competition pabedu nemukadzi wangu kuti sometimes chitaura utoona mukadzi wangu atotaura no but don't speak negatively. Ndatoziva kuti ndanyara. Kana ini ndombo muti wofuti usataura zviri negative. Dzimwe nguva rega indi kudzidzisa secret. Dzimwe nguva chinenge chitori chokwadi. Chinogona kunge chitori chokwadi kuti kundikuzviona kandoza zviri aiwa. But still the fact yekuti washamisa muromo wako ukataura. Amen. Hallelujah. Kwanti ukuthi una Mwari mukati. Ko ndiye Elohim ka. Kwanti ndiye akati let there be light. Vanhu vasatomboona light. Light ikavapo. Ko kana akuti Mwari Mauri akashama akataura chii chinoitika. Andinamboona pakanzi akanoita kusika. So he's still working today. He's still working today. Katisamushandise kuita zvisizvo. Amen. Because the same mouth that blesses is the same mouth that curses. Yes. Hallelujah. Amen. Dzoserai kwandiri mufaro wekuponesa kwenyu. Tsigirei nemweya unoda. Hallelujah. Ambotaura nyaya iyi. Amboitaura nyaya iyi. Yemufaro nekuponeswa nekuchena kwemoyo. Hallelujah. Tambozvitaura kuti kune mufaro uripo unouya nekuponeswa. Hallelujah. Kune mufaro uripo wekugara muna Mwari. Sometimes ukaona mufaro uri mumwoyo mako wapera, it's a warning signal. Takaita mhariro yakasimba stereke kuda kwaKaini naAbel. Tikataura kuti Kaini asati arasika Mwari akamuudza kuti iyi ndo warning, red flag. The first red flag is depression. Ukaona wakuita depression unoziva kuti wapadhuze nechivi. Ukaona wakungofila down so wapadhuze nechivi. Kaini anga asingazviziva saka akaparidzirwa naJehovha mupenyu. Mwari chaiye akamuparidzira Kaini. Akaita rombo rakanaka ameno kana paine mumwe munhu andakamuzwa akaparidzirwa naMwari. Angasina mufundisi Kaini. Asi Mwari wakamuudza akati Kaini, uri kuona zvikuita, face yako yatochinja Kaini. Hey. Zvikanzi ngwarira sin desires you. Iri pakuona yakakuhwanjira. It is for you to subdue it. Ukaona wakungorudzirwa nezvemadepression, wakungotaka kungofila down, wakungofila ungoboekana chini chapadhuze. It's a sign yekuti chini chapadhuze. Ndongo yekutotsvaga kana iri gospel music kana iri chii zvekuti ufare utange kufara. Kana kuri kunamba tinotanga kunamba toti Mwari ndikufila izvi nomwoyo mangu makaderera. Ndikunzwa kuderera ndibatsirei. Handisi kuda kuti chini chindikurire. Zvikanzi it is for you to subdue it. Hallelujah. Meaning Cain was able to subdue sin. Yes. Zvizhinji zvatinoita zvivi zvinobva pakunge taderera mwoyo. Nekuti zvivi zvizhinji zvinouya pakuda kutsvaga mufaro. Pakuda kutsvaga kuzvisimudzira mwoyo. Pakuda kutsvaga kuzvinyevenudza. Hallelujah. Dzoserai kwandiri mufaro wekuponesa kwenyu. Nditsigirei nemweya unoda. Hallelujah. Kune mweya unoda. Tinombotaura kuti the Holy Spirit is a gentleman. Hamanikidze. Ozoshama kuti posei Mwari makaita chakati kunani kwandira une mwoyo unoda here. Zvichida pamwe Mwari waitoshaya kuti ndotuma aniko chechi yakazara, ndotuma aniko. Kozongoita hwada nemwoyo unoda. Anonzi ake Isaiah kuti ndiri pano Ishe nditumei. Ndiri pano Ishe nditumei. Mwoyo unoda. Ishe vanoropafadza mwoyo unoda. Tendera yangu inini. Mary akava nemwoyo unoda akagamuchira Jesu. Hallelujah. Dai Mary akati kuna Mwari, zvamataura izvi aiwa kwete nemwiri wangu. Inini ndine dignity yangu to protect. Ndinofanira kuwanikwa ndiri musikana imi. Hazvingaitike kwandiri izvozvo. Tsvagai mumwe. Ishe vaitsvaga mumwe. But akati sezvaMaria akaita mwoyo unoda akabereka Jesu. Hallelujah. Akava nechiropafadzo chekuona Jesu kubvira first day achitomugezesa Mwari wedu. Hallelujah. Zvinoda mwoyo unoda. Kune zvimwe zvinhu zvori pamwe hazvina kuitwa pauri nokuti mwoyo unoda wanga usipo pauri. Unonamatirwa iwoyo
kutozvidzidza pana David zvinezvi. Tinogona kunamatira mwoyo unoda. Yes. Kuti Mwari vari kutsvagwa ndoisa kupi anointing yehealing. Ndoisa kupiko, ndoisa kupiko. Kweta Mwari mwoyo unoda kuti ina ndingade kunamatira vanhu. Namatirai vanhu baba Mangozho. Ndezvemwoyo unoda. Ndezvemwoyo unoda. Hallelujah. Ndezvemwoyo unoda. Ukapeta maoko ako Mwari vanongotaura ndichatsvaga munhu. Hallelujah. Amen. Ipapo ndichadzidzisa vadariki nzira dzenyu uye vatadzi vachatendeukira kwamuri. Hallelujah. Apa akutotaura kuti atopedza nyaya yake kudhara. Hallelujah. Atopedza nyaya yake. And imwe secret futi yamunofanira kudzidza iyoyo yekuti the devil is an accuser. Aripo pakutokonya nekuratidza zvawakakanganisa. But there is a moment of forgiveness of God. Once wakopfuura pamoment of forgiveness, hazvisina basa zvimwe zvese izvi. Umwe munhu achiri 20 years achiri kuchema nechinhu chaakaita 20 years ago. But pamwe Mwari akamuregerera kare. Hallelujah. Muri kuona kuti David atochinja attitude avo. Verse 14 akutanga kutaura kuti vari kubiwa vanhu vaparidzire. But ndiye munhu angachichema manje 2 minutes ago. It speaks to faith. Kutoziva kuti ndikachema kuna Mwari anondinzwa. Kutoziva kuti ndikakumbira regerero kuna Mwari anondinzwa. Kune mumwe munhu asati agamuchira kuberekwa kutsva because asati atenda kuti Mwari wakamuregerera. Umwe munhu akabata chivi 2 years ago but achiri kuchema nacho nhasi. Umwe munhu chivi chake 5-7 years ago but nanhasi achiri Father, I come before you. Mwari unoti chivi rini? Ndizviziveni. Ishe chivi changu ndinochiziva. Chivi changu chandakaita chacha muna 1994 unoziva kuti ndakaita Mwari. Because he forgives and he forgets. Hallelujah. Kodosaka kuine mabhuku. Zvinonyorwa mubhuku zvazvasilwa. Zvotovharwa. Hallelujah. Inzwai medzi dzacho manje. Amwe amusendo unoshamisa. Kutozviudzwa izvinezvi. Medzi dzacho dziri pakuti it's sealed. Kuitira musi waunozoti kana ukazohetuka. Ndopanozonzi, kune mabhuku mamwe aya atakavhara. Chimbovhura ikona kuti mubhuku angambori nechinhu chatakambomuregerera. Zvochipairwa manje pamusoro. Glory be to God. Amen. Thank you, Jesus. Ndirwirei pamhosva yeropa. Mwari, imi Mwari muponesi wangu. Ipapo rurimi rwangu ruchaimba kurarama kwenyu kwazvo. Hallelujah. Amen. Nokuti David anga asina kuita chinhu chimwe chete. Akaita chinhu cheupombwe, akaita chinhu cheruchiva, akaita chinhu chekuba. Because akabira urega. Ndobva apedza ipapo ndobva azoti mai we cover up. Ndobva aita chinhu chekuponda. Because zvinoita zvivika takamboparidza futi nyaya iyoyo. Pane service yemusi weSaturday rakaparidza kuti chivi zvachinoita ukaita chivi 1 chinobva chauya nekanin'ina nekazukuru nekasekuru because paunoita chivi ichocho unoda kuchivhara and paunochivhara nechimwe chivi obva wachivhara nechimwe chivi oti chimwe chivi. Amen. Kaini akaita chivi handiti aita chivi akada kuchivhara nechivi. Hallelujah. Auraya munin'ina wake akutanga kunyebera Mwari futi. Iye akangana kuti this is God. He sees everything. He knows everything. When God is asking you, He's not asking you because He doesn't know. He is just trying to see your sincerity and your honesty. My brother's keeper, and this is ameno kumakwai iko. Pane kuti iye atofunga kuti munhu ari kundibvunza uyo akutoziva zvese dairoti inga muri Mwari munoziva zvese wani. Maona kutadza kwangu ndandi kutonyara kuti ndouya kuzokukumbirai sei kuregerero. But since maitanga nyaya yacho matondibrekera ice ndega ndichikumbira ruregerero pamanga ndakaregerera. Izvo zvitakuda kupfugama kuti tina mati pane mumwe pamwe ane chimwe chatobatwa ipapa pandaparidza unoti handimandibrekera ice Mwari matoitaura kandimaitanga since maitanga tatopa iri. Hallelujah. Yato easy kai vatouya kuzokutangira nyaya yacho iwo
Ausinoenda kutsvagirai kuno. Ndivatouya kuti kondaona uri kugara nemwana wangu panapa. Toigadzirisa sei nyaya kuti zvamauya zvanaka baba. Ndaitya kuti zvichida ndikauya kumba kwenyu munondiponda. But zvamauya ndinenge atsakuka mugare kasikari paseri apa mungakagamuchire titangire pano. Haleluya. Zvavanoshamisa. Ishe zarura hai miromo yangu. Ipapo muromo wangu uchaparidza kurumbidzwa kwenyu. Nekuti imi hamufanire zvibayiro. Ningadai ndaikupai izvo. Hamufadzwi nechipiriso chinopiswa. Haleluya. Vachiri kuzvipiriso. Vamwe vanozviroverera. Vamwe vanozicheka-cheka. Haleluya. Vamwe vanopinda muzvikwereti. Vachida kufadza Mwari. Tinopinda munguva yemaretreat. Vamwe vanosvika pakuzviomesera kuti retreat iti. Vamwe vanosvika mumaconvention ozviomesera. Haleluya. Umwe munhu unotaura kuti ndakatadza kubhadhara chegumi ndokwana unoti ndane chikwereti chegumi ndokwana unoti chimwe unoti nekumwe alibatsire kuti kuzviomesera. Jehovha vatarise zvese izvozvo. Haleluya. Ndingambopa imwe testimony. Ndakaita time yekuti munongoziva mabasa anondinetsa. Ndakaita time yekuti ndatadza kubhadhara chegumi for a while. And I think that was my first time. Ndaita nguva ndisina kubhadhara chegumi. Ndobva ndaona ndine zvikwereti kuna Mwari. Ndikatanga kuti maiwe ndine zvikwereti kuna Mwari ndoita sei. Ndobva ndazofonera date. Ndikati date my heart feels heavy because ndikuti ndaona kuti chegumi ndane time ndisina kubhadhara chegumi ndikufila bad. Vakanditi mwanangu tinorarama nenyasha. Mwari pawakatadza kubhadhara ipapo wanga aripo. Vaitokuona. Uye macircumstances acho vaiaona. Handisi kutaura zvemunhu anongoitawo musikadzi vakangoti handisida kubhadhara. Ozoti 5 years later kuti ndaitadza kubhadhara. Pane pamwe kuti zvinhu zvakatoita sei. Zvikanzi iwewe zvaunoita manje unoenda kuna Mwari uona manje kuti Mwari moyo wangu unoziva. Zvese zvaiitika makazviona munozviziva. Ende kuedza kwandakaita kuedza kuda kubhadhara zvandaifanira kubhadhara makazviona. Saka ezvinezvi ndakuya pamuri izvi ndo zvandinazvo izvi. Haleluya. Ndo pandakasundwa naMwari ndikatenga ma-instruments ekutanga. Ekunoko. Aibvunzwa nababa Nyamuka kuti mwana waMangozho ma-instruments aya angatumwa nani kutenga. Kati no, kusundwa naMwari kuti nditenge ma-instruments aya. Nekuti ini ndandapa chipiriso kuna Mwari. Ndikati kuna Mwari, since ndakatadza kubvisa chegumi, ndakutora yese mari yandinayo ndoedza kutengerai ma-instruments for ministry yenyu. Ndobva ndapa kuna Mwari. Haleluya. Ende ndakapa nemwoyo wekuti kana vatungamiri vangu ndakavaudza ndikati ma-instruments aya handisi kuti nekuti inini ndinogona zvemusic saka anofanira kunge ari angu. Zviri kwamuri. Dai vanhu vekusouth Africa vakataura kuti iwewe hatikude mubhendi redu iyoyo, ndaingosiya ma-instruments vainawo. Ndomwe vandandinawo. Asi vakazongoti ati iwewe kando zvaunoitawo saka tokudzosera kwauri. Chienda nazvo kumba kwako uona kuti ungabatanidza nani kuti muridze mese. Ndobva taita bhendi redu nana Uncle Mozi, nana Uncle Taku, nana baba Magejo, nana baba Fakuneso. Tukatanga kuita ma-all-night edu tichiridza. Zvakazoitawo kuti zvakazobiwawo but haleluya. But ndikuedza kuda kutsanangura kuti Jehovha havafadzwe nezvipiriso. Haleluya. Kutori nevhesi inototaura kuti zvipiriso zvinonyangadza Jehovha. Every time pavaipinda vana Aaron vachipisira Jehovha vaitoshatirwa. Haleluya. Iripo vhesi handisiri kuzvitaura ndiMwari. Kuti zvipiriso zvaitovanyangadzva, ndaitovasvibisa nezvipiriso izvozvo. Haleluya. Nekuti kaMwari vanoona kumberi. Mwari vaitoziva kuti kune chibayiro chaJesu Kristu. Saka everything else to him was rubbish. Asi ndiwe muna 2019 uchida kurambira pazvipiriso. Uchida kurambira pasavada. Uchida kurambira pa zvinhu zvinonyangadza Jehovha. Zvinhu zvinonyangadza zvavaitotaura kuti ndaitoziva kuti it's not enough. Why would he have sent Jesus Christ if it was enough? Ko vaisabata savada here vana Moses. Ko Moses haana kuzonza hauna kufanira kupinda Kenani here iwewe. Aishanda pasavada here Moses. Tenzi rupitswayo. Ndototanga kuzvinzwa izvozvo. Haleluya. Nokuti imi hamufaniri muzvibayiro. Ndingadai ndakupai izvo. Hamufadzwi nezvipiriso chinopiswa. Zvibayiro zvaMwari mweya wakaputsika. Moyo wakaputsika nowakapwanyika. Imi Mwari hamungaushori.
Hey, zvinoda mweya waMwari kuzvinzwisisa zvinini. Vamwe vakaverenga vhesi iri vakafunga kuti mweya wakapadzika munhu anoenda unozvirasira pasi orara akachenjeka kudai isu achikwazisa mutungamiri. Vamwe vakati humble yourself before the pastor. Zvinonzi humble yourself before the Lord. And he will lift you. He is the only one with the power to lift you up. Humble yourself before the Lord. Saka pavari kuti mwoyo wakapwanyika nemweya wakaputsika. Munhu ari kuenda kuna Mwari achiti kurarama kwandanga ndichifunga kuti kurarama uku kufa. Ndakuzvirasa. Ngazvipwanyike zvazvo. Hallelujah. Kuti muumbe imimi muumbi. Hallelujah. That is the only sacrifice that God accepts. Yes. The sacrifice of your heart. When you give your life and your heart to Him. Don't give and it will come back to you. Good measures shaken down, running together and running over. Hallelujah. Because it is about giving your heart to God. And instead, what you get in return is so much more because you receive Jesus Christ. As you salary. That's true. Give and it will come back to you. Good measure. Running down, shaken together, pressed down, shaken together, running off. Vanokara manje vanemakaro because vanoda Lamborghini over 50,000 per pulpit bar. Vamwachuya tinoona mamwe machechi tinenge chizoona unzi paaltar pari kuiswa mari. Imi munomungati Jehovha varuda mari paaltar. Good measure. Chii chakambosikwa naMwari chikanzi this is good. Good measure. This is my son with whom I'm well pleased. This is my son with whom I'm well pleased. Listen to him. Do your good measure here. Yes. Because upenyu wako is not enough to take you to heaven. But if you give it, it will come back to you. Good measure. Pressed down, shaken together, and running over. Running over because kana waponeswa na Jesu. Hauchararama upenyu hwaJesu chete and hauchazviponesa iwewe chete. Wakuparidzira vamwe. Running over setii yatadirira kupinti. Tii iyo inoyerera yobuda yopera mukapu, yopedzera yamusosa, yosara yopedzera yakupinda mutrain. Hallelujah. Itirai Zion zvakanaka nokuda kwenyu. Vakai masvingo eJerusarema. Ipapo muchafarira zvibayiro zvakarurama nechipiriso chinopiswa, chipiriso chinopiswa chose. Ipapo vachabayira nzombe paatari yenyu. Hallelujah. Chibayiro chaicho ndi Jesu Kristu. Yes. Chibayiro chaicho ndi Jesu Kristu. Ndicho chega chibayiro chinogamuchira. Ko Abraham aigogona kuzofadza Mwari seiko nekupa Isaac? Isaac anga asingagona kufadza Mwari. Ndosaka Mwari akati ndine changu chibayiro chandaunza chandichahwandisa kunze kwegwenzi uku. Ndicho chega chinogona kunifadza kwete Isaac wako uyu. Hallelujah. Amen. Shema kanaka. Amen. Shema kanaka. Tanyanya kuenda for a long time. I think regaiti imbirwe tinamata. Amen.